Hi guys, I'm just trying to put the number that we are going to use um, to do our live. What's up? Okay. Pachipamwe weduwe. Pachipamwe. Sikia kopangwa ndaveko juve vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Dayden call munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedai indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto mabubunya mangwepe masikia kopangwa ndaveku juve vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Dayden call munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedai indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto Kekupedzisira. mabubunya mangwepe masikia kopangwa ndaveku juve vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Dayden call munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedai indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto makubamba masikadei makubamba masikadei. Kudenga kure na Mwari. Top left muna mato ere. Top left muna mato ere. Nekuti tiri kupinda black taxi ka. Tiri kuzonopinda black taxi yatoda kutaura. Saka tinotonida munamato wakasimba. Tinonida munamato wakasimba. Regai tinzwe munamato futi for the last time before we get into our program. Tinzwe munamato futi. Tirakunzwa munamato futi. mabubunya mangwepe masikia kopangwa ndaveku juve vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station Baden station bambaira bubunya ngakakaka hazika Dayden call munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedai indizu kurata akubamba masigadei ndapepe kotsoto munamato kudenga kure uko wakomana kudenga kure. Mazai zvakaoma. Pachipamwe ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Zita rangu ndinoitwa Auntie Selina. I'm your host, your presenter, and your facilitator tonight. Wow. Ndichatoiswawo papayroll yeDiaries. I was supposed to have gotten in, but when I switched on phone yangu inofonwa in live, there was a crisis there. There was a crisis that I needed to attend to, that I've been attending to, and that I'm still to attend to. Saka yeah. Mukati mekufamba zvokwadi, I can assure you takaremerwa. Unless if you are in shangu dziri kurema hauzive kushinya kwadzo. The story that I was dealing with kuseri before I came alive. Yeah.
Yeah, zvakangoma. Anyway, tonight our program is Black Tax Part 2. Black Tax Part 2. Have you got a story to share? Kana uri mu situation ye black tax. Tinangonzwa ma story evanhu last time patakaita black tax pakauya ma story akati mama akandibata, mama ndakati ndinodhila nawo kuseri, neimwe yandoda kukupai update. I think we can do it right at the end. You know, musikana uya aiti iye akadzingwa naamai, munin'ina wake akazodzingwawo. So I think I'll update you right at the end and see what you say. Lizzie Musaidzi, thank you so much. Kuti tibatsirane kuti toita sei. I've been speaking to Muningina in question. Huh? Yokozuna wa Zimbabwe, how are you? Sometimes mothers, we turn out to be mothers from hell, honestly. We turn out to be mothers from hell. Oh, Shinoneta. Okay, the number is pinned below. Black tax. Urimo mukati menyaya dze-black tax. Chii chiri kuitika kuteritori kwako nezve-black tax? Ndinokuchingamidzai pachirongo maswera sei asikana. Imwe foni iri kuseri kwenyu. Caller. Ndokumbirawo kuti kana maakukola, if you have got two gadgets that you are using, please try and either mute or totally switch off the other device that you will be using. Also, before I forget, kana uine crisis ya uinayo, please do not use the number that is pinned below. Kana uine zviri kukunetsa zviri critical sezvandazopika ndichakuda kupinda palive, please do not use the number that is pinned below. Either you can get hold of SIS MELLY, her number is on the page, or you can get hold of me. I've got an official number, which is not this one. I've got an official number. Let me do it this way. Let me pin it mo live. Imomo. If you need to keep it, then you can keep it. My official number, let me do it this way. Auntie Selena, official number, 4479 460 73586. 4479 460 73586. That's my official number that should be appearing per live. That's my official number that should be appearing. Yeah, it's now appearing. That's my official number. Please, kuzvinhu zviri critical, do not text me or send a message on this number, because once the live button is switched off, once the number yekukola in is switched off, I won't be able to pick up your message until ndakuenda kune imwe live ndopa ndino switcher on. Apparently ndambousa hangu phone saka yauya after the live. So my official number, I've put it in the comment section. Okay, let's go now. Black tax. Takati, as long as wabuda gumbo rako, kungofanika vari South Africa vaya, kungoti pa border riya South Africa, rimwe gumbo richiri kumashure kuZimbabwe, rimwe richingopinda South Africa, wato prone to black tax. Those that don't understand what we call black tax is the endless mari dziya dzatinenge tichinzi kwarwariwa.
grocery, school fees, zvikabva zvazoti zvichibva zvazoti we are forever on the go sending money kuvanhu vari kumba. Ndidzo mari dzatiri kuti black tax idzo. So hanzi no volume, hapana volume iripo one. Guys, can you hear me? Muchembere jina hanzi no volume. Can you hear me? Guys, can you hear me? My B-Maps, how are you? Can you hear me? We hear clearly. Auntie Jima Fana is saying we hear clearly. Okay, let's go on. I think Vasiri Kunzwa, Nyasha saying no. Takuwa. Anunyepa tiri kuzvinzwa. Womuri kuzvinzwa. Ingabo, how are you? Okay, some can say, some are saying tiri kuzvinzwa. Two people are saying atisi kuzvinzwa. Okay, let's go on. If you can hear me, thank you so much. Ndati uchingo stepa futurako. Kupinda South Africa, that's just an example. Uchingo stepa futurako kupinda ningirikini South Africa. Nerimwe gumbo richiriko ku Zimbabwe. Wato prone to black tax. I said, yatinoti black tax ndo iya yekuti you are forever sending money kumusha. You are forever sending money kumusha. Mbuya varwara chibage chazopera. Nzungu dziri kutotengeswa pa next door dzikatozopera usina kutumira mari zvinobva zvazoti. Ini ndazorwara BP yangu yakwira kufamasi kuri kudiwa mapiritsi. Mwana wanzvadzi kuschool fees. Tete hanzi vakaita mwana premature. You are forever sending money kumba. Ndo yacho yatiri kuti black tax. Urimo here mu black tax. Yeah, I think it's a phone. The number that you can call to share your story. Yezviri kuitikawo kwenyu. Chida uri kukunda uri kuzvigona. Uri kuzviita sei. Last time when we touched black tax, pakaita first call akauya akati ine handitumiri ndatone gore ndisati ndatumira. Akapedzera kutumira muna March last year. Up to March this year yanga asati atumira mai vake mari. Akati handitumire vanowana ndozviziva kuti vanowana saka handitumire. Iziti kuti vanhu vari kumusha vari kubva vashayisisa zvokushayisisa stereki here or kwane syndrome yongogara vachiti tumira. Kune syndrome here. Kuri kutambudzikwa here. Kodai kuri kunzi God forbid you have dropped dead. How were they going to make it? Kwenyu muri kuzviita sei? Muri kuzvidii? Muri kuzvigona? Ma school fees, ma hospital bills, chikafu. And you get other people saying kuti ingonditumirawo ka $20. Ka $20. Ka $20. Do they really know $20 kuti inenge yawanikwa sei? Kuti ma hours mangane andinenge ndashanda kuti ndiite $20. Do they really know? Vari ku America, they use the United States dollar. And vanenge vachida kutotumira, ndava ndikorekte vari ku America, varoda kutumira kumusha kuti isvike iri US dollar. Saka vari ku America, it's 1:1. Vari ku America, it's 1:1. Vakatowomerwa zvimwe zviya zvekuti vanotozobhadhara nemafees pamusoro. Isusu tiri kunokwana United Kingdom, handizive euro. Variko ndiudzeiwo mundidzidzise kuti zvakamira sei. Isusu at the moment, the exchange rate is unbelievable. Ukatumira £1 kuno ku UK, rate iri kusvika mu $1.14, mu $1.15. Mazuwano ukaita ikapinda mu 116 une lucky. Saka ndikatumira £1 inini kubva kuno, kumusha vari kunoiwana iri $1.14. $1.14. Pamusoro pazvo ndobhadhariswa nemafees
ekunzi matumiro. Tinobhadhariswa nemafizi emakandinzwanani. Makandinzwani mafizi pamusoro ndo unobhadhariswa. Muri kuzvikurirawo seiko? Ine hangu zviri kundirwadza, handidi kunyepa. Zviri kundirwadza zvokuti ndikutsvaka kukola back vane nhamba inoti 494. I guess vanozofona back kana vachida. Ngationesane. Canada uko kwenyu mari dzakamira seiko? Australia mari dzenyu dzakamira sei? Vari Arab Emirates zvakamira sei? Hanzi isu kuno Joni $20 it's 400 rands. Munhu ototadza kugutsikana. South Africa hanzi $20 unonidha kunge wabhadhara 400 rands. Australia dollar is less than US dollar. What? Hanzi ku Australia dollar is less than US dollar. For example, ukatumira 1070 Australian dollars vari kumusha vanoona 700. Wedwe muri kuzvinzwa mutiudzei kunyika kwamuri ikoko kuti zviri kufamba sei? Yii! Saka vari kuAustralia vanotoroveka almost double. Yeah, this is not healthy, I tell you. Canada muriko here uko? Zviri kufamba sei kwenyu kwamuri? Dubai ndimo ndinoona muchitumira zvinhu stereki kumusha. Reti dzenyu dzakamira sei? Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello. Evo ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Tiripo makadiwa. Tinofara. Mapinda muchirongwa. Black taxi yatikuvadza pamuzanzi apa. Yakukuvadzai? Kwenyu marwadzo kwenyu munotumira zvakadii? How often? Zvinenge zvaita sei kuti mutumire? Zviri kufamba sei? Tinenge tichitumira chikafu kauchitumira vabereki kumusho. Vana vechikoro. Aiwa. Mainini. Sorry. Baba mudiki ngauye pafoni apa. Vari kubhesera vari kuseri uku. Uyai tinzwe baba mudiki. Uyai titaure baba mudiki tionesane tinzwe. Vari kuramba. Alright, taura henyu. Ngavabhesera avo vari kuseri ndichivanzwa vachitaura. Saka matichi munotumirana mai every month? Chitumira apa randi rachina rapera simba. Paunoda kuti inozonosvika yama-US kumusho. Uyo unosara usina kana chinhu. Matambura. Saka in your case muna baba mudiki muri 2 kumusha. Saka imi muri double kuitika because kwa baba mudiki kuda kusendwawo kwenyu kuda kusendwawo. Kwa baba mudiki kuda kusendwa, kwedu kuda kusendwa. Kwese mari iri kubva pavanhu vamwe chete. Imi muri kuda kuzviitirawo zvinhu zvenyu. Mune vana venyu. Tatambura neblack taxi. Matambura. Asi munomboona vamwe vanotoita kudhimanda here? Demand hapana, but iwe unenge uchiona kuti pane need. Hapana zvaungaite nina kupera kwefizi raubhadharo. Vabereki ungavasiyire vasina chekudya. Dzimwe nguva chero usina kukumbira unenge uchitongozviona kuti rega nditoita. Ndikasaita hazvimire zvakanaka. Hazvimire zvakanaka. Vanhu zvakangoma. Zvakangoma. Thank you so much for sharing. Moti kuna baba mudiki kuwai maita henyu nekubhesera kwamaita itori contribution iyoyo yamaita. All right. Hands sharp. Hands sharp. Thank you so much for sharing. Let me try and call people back that were calling.
ava vane double quit. Baba mudiki vanga vachibhesera vari kuseri, saka kwababa mudiki kuvabereki kunonidha kusendwa, and then kwavo kunonidha kusendwa. Vakomana pakaipa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello? Hello. Hello, muri sei? Mune imwe phone, mune imwe device kuseri? Regai ndidzime. Ndandakatirira live by my phone. Okay. Tiri kungonzwa kanyaya dzemablack taxi dzatiri kudiscussa idzi. Black taxi yakaoma. Tiri mazviri but dzimwe nguva unoona kuti vanhu vakudhimanda, vakuda kutoita lifestyle yakatonaka kupfuura yako nemari yako yauri kushanda iwewe. Okay. Unotokumbira munhu anotokudhimanda tongoti kwarwariwa. Tokumbirawo mari kuZimbabwe medication inodhura, womupa $150. The next thing anenge akutokudza utoti yashota. I hear you. Chero paine vamwe vanhu vanokwanisa kubatsira hadi, anongoona sekuti iwewe uri kudiaspora ndiwe unowana. Senge vanhu kumusha vane zvinhu zvakafanana nezvipfuwo, vane mbudzi, vane mombe, isa hatina. Kunyangwe zviri kana paita dambudziko. Kana paine dambudziko, tinodiko kutengesa kamwe kambudzi tobatsirana. Kuitira kuti burden isawira pamunhu umwe chete. Muri kuona mbudzi ichitengeseka kumusha iyo? Inotengeswa kaikako $40 kana $50. Vanokuudza kuwa kuti kunyangwe tikatengesa haikwanisa kazvibatsiri. Aiwa kakuti ndigowedzerawo kuitira kuti kana ndakupawo $200 usadzoke mangwana uchiti chindipa imwe. Mwedzi umwe chete munhu anoenda papa renyatwa womupa $200. The next thing anenge akuda imwe futi. Haende kune vamwe. Chero ukati uyatite group rekuti tifome kuti tikwanise kubatsirana semhuri havadi. Iwewe uri kunze kwenyika ndiwe unofanira kungoita foot every bill rasvika. Asi havambotifungirewo kuti ko isusu tinei. Yeah. Pakaipa. Pakoma. Saka kana musina mukavaudza kuti handina vanozvitora sei? Wanyima. Uri kunyima. Hanzi wanyima. For the next 3 weeks havachatombotauri newe, havachatombokupi update yekuti murwere uye azofamba sei. Asi iwo ndiwo wakabhadhara mari yese inenge ichitoshandiswa. Ndiri kupanzwa ende ichokwadi chamuri kutaura. Ndofunga kuti zvinodipendawo nevanhu kuda vaunenge uchidhila navo. Chokwadi, some people are very ungrateful. Sure. True. Very true. Vanosvika pakusatenda pakuti chero newe pawatora ipapo unonzwa kurwadziwa. Zvokwadi. Kuti kosa ndabatsirawo nemoyo wese. Kosei manje vanhu vasiri kutenda kusvikira pakadai. Ya, zvokwadi. Mafacts amataura iwayo. Mafacts amataura. Saka vanhu vari kuZimbabwe, like inini zvandoda kungotaura ndezvekuti hapana munhu anoshayisisa kusara asina. Nemunhu handiti tinoti live within your means. Yes. Hatisi kuti isusu tiri kuda kuti vatambudzike, aiwa. Asi tinoti isusu live within your means. Usada kuti lifestyle yamuri kurarama imi muri kuUK. Ndototi ndakuonai muri kurestaurant, ndototi vari kutodya nyama saka vari kutinyima. Okay. Ndoona sokuti ndodambudziko ratinoita isusu nehama dzedu dziri kuZimbabwe. Vanotokuona kana uine kamotikari kako kawatotenga nekuda kwekuti uri kuda kuti uive neconvenience yokuenda kubasa usinganonoke. Votokuona sekuti wakapfuma. Marova nemo zvimwe zviri kutiparira ndoiwo mafacebook kuti ndikangopfeka kahembe ndakamira ndakadai ndapoza hangu ndatora picture yangu vanhu vakutofunga kuti zviri kuita. But ndiyo environment iriko. Ungafambe netsvina here muJohannesburg kana kuti uri muUK? Ungafambe netsvina here wakasunga dhuku, wakapfeka, wakasumonera Zambia? Wow. Aiwa ndiri kungoita kamararamirwa ari kuitwa imomo but hazvireve kuti ndine mari. Ndizvozvo.
zveshuwa aiwa mataura nemokola. Thank you so much. Mataura zvokwadi zviri kuexperience kwana everyone. Thank you so much for sharing. Ndatenda zvangu kola. Thank you. Wow. Zvakangoma. 518 I'm calling you. 2518. Iri kuti calling iyi vanenge wabva pane network. Wabva pane network. 4334 I'm calling you. 4334 I'm calling you. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Tiripo makadi yenyaskana? Tiripo zvedu. Zvakamira sei kwenyuku zve? Kwedu uku zvakaoma ndiselina. Kana uri kudiaspora zvinhu zvese zvinokuomera. Zvinokuomera? Makaomerwa neini? Ya. Nekuti inini seni ndiri single mother. Ndine mwana anoenda kuchikoro. Saka sometimes ndinotoona kuti panopera mwedzi ndogona kusara ndisina kana sendi. Mwana ari kuendera kuchikoro ikoko here kwamuri kana kuti kumusha? Mwana ari kumusha, atova kuyunivhesiti. Okay. Saka ya ndiri widow zvangu ndamusvitsa hangu payunivhesiti. Alright. But unoona kuti mufamily munenge makawanda. But iwe wega ndiwe unogona kuomerwa nezvinhu like iwewe ndiwe ndiri kuda kuti mwana ari kuenda kuchikoro kumusha baba vangu variko vari kumusha vari kugara vari kuchengetwa nasisi vangu mai vangu vakashaya. Saka tiri mufamily yevanhu 7. But unoona at the end of the day kuti iwewe wega ndiwe unotakura mutoro iwoyo wekuti kana paita problem vamwe havadi kupinda kuti mubatsirane pamaproblem amunenge mawana. Iwe wega iwo ndiwo unosacrifice kuti ukwanise kubatsirawo futi nevanhu vari kumusha. Saka pakupedzisira pacho iwo ndiwo unotosara watiita sei? Unotosara usina kana chauinacho. Usina kana chekubata. Zvekuti vari kumusha vacho vanopedzisira vakutokunzwira futi tsitsi because vanenge vachiziva situation yaunenge uinayo kuti munhu uyu haana but ari kusacrifice because ndinotombokwereta zvokutoti kumusha kwaita problem baba varwara kana kuti kumunda kuda kurimwa kuda kutenga mafertilizer. Ini ndega ndinokwanisa kuziva kuti kumusha kuda kutengwa mafertilizer. Vamwe vangu havakwanisi kubatsira kuti vatengewo kana tinenge tese tinoungana kumusha ikoko tichada kudya sadza asi kuti munhu akodhe panenge pasina. Saka zviri kutiomera nerandi redu madonhero araita ezvinezvi zviri kutonyanya kutiomera zvakanyanyisa. Vamwe venyu vari kupi? Unogona vana vamwe venyu wamuri kuti vamwe venyu tiri 7 unoona kuti iwewe ndiwe unenge uchingoita. Vamwe venyu vari kupi? Kunoku tiri 3 tiri kuno kudiaspora. Kumba kune 4 but umwe wacho handimuverenge because ndiye ari pamusha ndiye anenge achitoda kubatsirwawo. Ndiye anenge achitoda kutoti atobatsirwa but vamwe ava kuti vachitarisa manje zvinonetsa. Vari 3 ava vasikana vakomana? Tiri 3 boys ne4 girls. Saka musikana 1 ndiye ari kumusha. Vari kwamuri ikoko muri vangani? Tiri 2 mukomana mumwe chete nevasikana 2. Saka hamuite zvekuti kukanzi kumusha kuri kuda zvakati munosangana modivhaidha? Hakuna zvakadaro antiselina. Hakutorina zvakadaro zvekuti zvinogona kutaurwa. Takatombotraya kufoma egroup. Munotokwanisa kutotaura kutoti pari kudiwa zvakati. But at the end of the day mumwe anokudza kuti kana tazowanawo mari ndopatichabatsira. Iwo woona kuti iwo uri kukwachura pausina uchitsvaga kukwereta kuti ndikwanise kubatsirawo vanhu vari kumusha because zveshuwa vanhu vari kumusha unongonyatsoziva kuti
havana kwaanokwanisa kuwana mari because munhu ari pamusha anomboitawo zvimaricho zvake zvokuti kudai but vanodawo kubatsirwa. So kana makawanda mukabatsirana zvinoreruka, but vamwe havatombotarisi zvese izvozvo, vanenge vakangomirira kuti iwowo wani uite. Ende iwowo wagara une mutoro wako. Moziva ezvinezvi mafizi akudhura kuchikoro. Every month mwana anenge achitoda renti, chikafu kuchikoro kwaari ikoko, anenge achida renti, chikafu. Saka zvinhu zvikurema, zviri kutonyanya kurema zvakaita. Nokuti ini ndiri kutorangarira kuti last month Aunty Selina ndakasara ndine 2 rand muhandbag. Ndine 2 rand. Saka kuri kunzi vakomana maita family meeting muri kunosangana kumusha, kune vari kubva kwamuri ikoko maenda mese kumusha, muri kundiudza kuti vanenge vachiexpecta kuti imimi semunhu anenge achipa all the time kunodya sadza renyu. Because Aunty Selina kana munhu achiziva kuti ndine kumusha, anofanira kuziva kuti kana munhu ari pamusha ka anoda kurima. Ende kuti urime ukohwe pamusha panoda fertilizer. Handiti, kana musina fertilizer hapana chinhu chamunokwanisa kuita. But hapana munhu anokwanisa kuburitsa fertilizer, mari yekutenga fertilizer kuti munda urimwe. Iwewe wega ndiwe unototi kana waenda kumba unotofanira kutoziva kuti fertilizer yatengwa. Handimona. Nekuti kana pasina kutoti ndatenga, even sisi vangu vachi vari kumusha ivavo vanotondinzwira tsitsi, vanotombondinzwira tsitsi sometimes kuti zvinhu zvacho ndinoona mutoro wacho unokuremera. Nekuti iwewo unenge uine zvako zvaunenge uchiita, mwana wako ada kuenda kuchikoro, iwe ndiwe baba ndiwe mai. Saka zvinhu zvinorema zvakanyanyisa. Wow, munomboita nguva dzamunosangana mese kumusha as a family? Tinotosangana Aunty Selina, tinotosangana tese. Saka kuhutsiri wenyu vari kuSouth Africa mumwe nemumwe anoenda negrocery here? Munhu anoenda negrocery, but noti zviya zvokuti munogona kutoenda nekagrocery kekungoti pamuri kuenda handi holiday yaDecember inenge yakareba, pamunotozobva munongobvawo vanhu vasisina chikafu. Asi vatombotakurawo tuzvikafu? Anotakurawo zvokuti munhu ari kuenda kumusha patime iyoyo. In this case there is really nothing you can do. Dai kuri kunzi vanoenda kumusha havaende negrocery ndaikuudzai zvokuita. Alright. Ndaikuudzai zvekuita. Inini kwandiri tiri masiblings ari muno tiri 4 ne1 ari kuSouth, but I can safely count kuti vari muno tochingoti tiri 3. What we do as a family, because they've got Aunty Selina in their family. Remember, they've got who? Yeah. They've got Aunty Selina in the family. Saka, with me, unotoibvisa usingadi uchida. My brother up north knows kana ari kuona. My sister in London knows kana ari kuona. Kana tiri pa crisis. It's not a one-man band. It's not a one-man band. Unotoibvisa usingadi uchida na Aunty Selina unotoibvisa. Kana pari kunzi pari kuda chikafu tanzi taenda kumusha tese, iwewe haudi kucontributa na mwari wangu Aunty Selina kana varipo vanonokuhwezurira plate yawakabata yauri kudya. Ndiri kukuudza izveshuwa na mai vangu vari pasi. Na mwari ndinokubvutira plate ndikaikanda pasi. Just to send a message yekuti unoda kudya asi haudi kucontributa. That I will do. My brothers and sisters know kuti when Selina speaks, it goes. Ukasabvisa na Selina, patiri kuungana hauchidyi. Tatopedza. Izvozvo ndo zvandakatomboedza kutaura kuti unoona kuti vanhu panotaurwa kunzi tiri kukumbirawo mari yekuita zvakati, hapana munhu anosumudza musoro. Ati brother yangu iri kuZimbabwe iri kuHarare ari nani kuti sometimes anotomboita sei, anotomboburitsawo omboita sei, otombobatsira, but vamwe ava i0 chaiyo. So that means anogona kutoti akabva December kumba, paanozodzokerawo December ipapo ndo paanozongoendesawo chikafu chaanoenda nacho ipapo.
pasina munhu pasina kumbotumirwa kani, but tina baba varipo pamusha vatokurawo vasingachakwanisi zvokuti sista yangu iri kumusha yakagarira kutoti hapana kwaanokwanisa kuenda because baba vaye vari kumusha vakura, handimona. So isusu tisinofanira kuti timutarise kuti timubatsire pane zvese zvaanenge achida, but ai zvinhu zvacho zvinooma. So neblack tax zvinooma. Ipapo unogona kutoona munhu mumwe uyoyo womufamily imomo anogona kutokutumira achitokuvhunza kuti ndiri kudawo chakati nechakati ikoko, nditarisirewo chakati chiri kuita mari munditengerewo. Unotenga nei kana usina mari yacho? Yeah, that is very true. Probably my sternness is what has made my other siblings to quickly chip in when we have got a dilemma in the family. Saka, I don't know where. I wish you all the best, but no, nda understand kuti zvinokuremerai kungoramba mobvisa muri mega. Sorry zvenyu shu. Yeah. But hapana zvamungaite mungagodi knowing kuti kuna baba vari kuda kudya kumusha. Inini ndinongosacrifice because makoporeni kana achiuya haazouyi kune munhu wesezve. Kana Mwari vachizokuropafadza vanongokuropafadza nemabvisiro aunoita, because kana tichitumira kumusha dzimwe nguva hakusi kuti uri kuda, unenge usina, but unongosacrifice kuti vanhu vakwanise kuita sei, vanhu vakwanise kuwana chavanowana. Ukatumira $20 even $5 unenge watocontributa kuti $5 iyo ichanototenga something changa chisipo pamba. Wow, thank you so much for sharing your story caller. Ndatenda zvangu. Wow. Vanhu ngatiregerei kudaro weduwe. South Africa diaspora. Pane vanhu vari kuti South Africa diaspora here. South Africa diaspora. Because as I said, uchingobuda kuisa one step in South Africa, vakuto expecta kuti ubhadhare. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries Black Tax. Welcome to the program. Masquera say. Masquera yoko masquera say. Mudaurara matikwidza BP chete. Yeiko. Kutikwidza BP papa izvozvi totorara BP yatokwira. Neiko yoko. Nyaya iyoyi inini I think zvitongori zvinhu zvekuti munhu wese asara kuZimbabwe anongofunga kuti if munhu akabuda akaenda somewhere kunze kwenyika kwane mazimara akawanda akutoita mari akawanda. Because inini I remember me also ndichimboti ndisati ndauya kuno kuDurban ndaive ndine munin'ina wamamwangu akaenda kunoshanda kuBotswana. Ndakabva ndamuti ndiri kubva ndasara nemwana wake, so I was expecting more kuti paanouya anondiigira ndaida tracksuit. Then when she came back after 3 months akauya asina tracksuit, akamutsamwira zvisingaiti. Ndikati kwewe unogoya usina tracksuit sei? Inini ndaigeza mwana wako ndichikuchengetera chichi, ndakatsamwa zvisingaite mama Selina. Ndikati ungangoye nemaraisi nemafrisco nemaEllis Brown nechi, ndakatsamwa. Ndakamutsamwira, I don't want to lie, because haana chakanga andiigira. Saka takazoita time yekuti ini ndakazouyawo kuno kuDurban. Ndauya kuno kuDurban ndakaona ndatogara 3 months 4 months 5 months, kana gumbeze chaira ndaumbotumira kuZimbabwe. Okoyo handiti ndakachitanga kuexperienza, ndikati mainini vangu ndakavatuka inini pavakatadza kundiigira inonzi tracksuit. Ndakavafonera ndikavakumbira ruregerero, ndikati mainini ndoda kuti mundiregerere nekukutukai kwandakamboita. Handina kuziva kuti kunze kwenyika kwakaoma kudai. Saka most of the people vanoda kuti
vasingatinzwire tsitsi. Munhu asina kumbobvira aita out of Zimbabwe Very true. achiuya kuzoona masystem atiri kurarama nawo. Very true. Saka ndosaka munhu asinga achiti kunyangwe paitika dambudziko kumba rekuti kana kuti baba varwara kana kuti nhinga arwara, munhu anenge achitaura mazifiga mahombe hombe achiwedzera mazifiga mahombe emari. Why? Because he never or she never kumbobuda muZimbabwe. Ari kungofunga kuti zvatiri kwatiri kunoko, we've got a lot of money, but asingatozive kuti zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka. But kune vanhu vane hama dzakambouya kunoko, they understand kuti uri kuUK kugeza machembere handi nyore, uri kuno kuSouth Africa kukwesha matoilets handi nyore. Saka zveshuwa it's very sad kune tine vakoma vedu vanin'ina vedu vari kuZimbabwe vasina kumbobuda out of Zimbabwe. Ndo vanhu vane moyo iwoyo. Munoziva here kuti Aunty Selina, dzimweni dzenguva unotambira mari ugobuda pamall uchitadza kutenga pai nedrink, but watambira. But munhu ari kunotora mari kumukuru Aunty Selina achitobva mutauni atenga hanzi chicken licken, hanzi chicken slicer. Atenga chicken slicer yake. But inini ndaenda kunoisa mari kuCheckers kana kuPepu pamukuru, ndichibva ikoko ndisingaone nenzara. Apo unonge uchifunga kuti ukatenga pai nedrink zviri kuita like 50 rand, rega ndiwedzere imwe 50 rand nditenge bry pack 2 kg yekuti ndizoite 2 weeks or 1 week ndichipusha ndichidya. Saka zvinhu zvokutoti zvinorwadza Aunty Selina, but what we can say, inini hangu ndinongoti let's keep on doing good thing. Kuri kuti sesu vamwe like caller previous caller yatimbamawo vakatowanda, asi vamwe vese havasi kugona kubatsirana. Zvinhu zvinorwadza, but pane pamwe pacho pekuti hauna option. Baba voregera kudya here, moregera kurapisa baba here. Pane pamwe pekuti you have to, whether you like it or you don't. As for me hangu inini mumba medu ndingangoti whether I like it or I don't want, I have to, because ndini mutariri wacho wemhuri, whether hausi kuda whether uri kuda. But anyway, black text yakaoma, but we are living with it. Pozoti vamwe vanhu imi muri kuZimbabwe muri kutiteerera, nyaya yenyu yekuti ndakafonerwa like 3 weeks ago, there were like 4 different families vari kuUK vachicomplaina. Ndaida kutomboita live nenyaya iyo yekuti why vanhu vekuZimbabwe muchiti munhu akarwara munowedzera mari yataurwa nachiremba yemapiritsi nekuwedzera futi kuti munhu ari kurwara. Pamwe pacho munhu hatoonani mama. Like the other caller akandifonera akanditi yoko ndakarwadziwa kuti taiudzwa kunzi baba vazodai mari yakati takabva tati baba munini vangokwire ndege kuenda vasingazive. Apa zvaitonzi baba vari pacritical nemazimari aitaurwa anga akawanda, but baba munini pawakasvika vakatosvikaona baba is little bit okay, ende mari yese iri kutaurwa yacho yese. Hanzi baba munini vakaita vangu vachachema wakati ko mazimari yese amaitaura, what's going on? So imimi vabereki vari kumba dai matenzwirewo tsitsi mufunge. Mukada kutarisa ivo vatori nemahonda fiti kumusha, isusu kunoko hatina mahonda fiti. Ivo vatoutenga mastands, isa hatina mastands. Fanike isusu hedu mahouse girl tinozoponerawo kudya mapizza nemachips zvasiwa nevana vevarungu, asi ivo vari kuzvidya kuZimbabwe uku.
mati munodya pizza uri kuseka anti Selina. regai ndiseke Yoko, whilst you are on that, ini ndakambosvika papoindi yekuti I had enough yekurohwa pasi petsoka. Ndakanzwa saying ukanzwa uchiti akarohwa pasi petsoka zvinoreva kuti wakabirwa mari kana kuti wakaexaggeraterwa maprice. Ndiye akarohwa pasi petsoka. The last time that we did a live, Yoko akandifonera mubva tatanga kudiscussa achiti black taxi zvamama muchitaura. Ndikati Yoko, zvinombondinetsa here. Inini kana ndichitenga grocery, I like buying my grocery in bulk. Ndikati Yoko, tichitaura mira ndikutumire list raJuly. List rekumba kwangu raJuly. Yoko, you can take it all from there. What did you see? Wakaone chii chandandakanyora palist raJuly? Manga makanyora zvese kuti Colgate nanhasi ndinayo list yacho. Zvese zvechingwa, nyama, bath soap, upfu ndo anchiri kuremember 25 kg, rice, mafuta zvese zvanga zviripo. Ndinonyora ini ndinonotsvaga maprice ndega. Saka ndikanzi box resipo riri kuita $24. Ndinobva ndanyora kuti 1 times box jet $24. Ndikanzi mafuta ari kuita 39 box re6 because I like buying in bulk. Ndinonyora item nemari yacho. Ndakatumira Yoko akati mama, ndikati saizvozvo gasi ndinonyora kuti pamwedzi rinofanirwa kuuzwa gasi remari yakati, electricity pamwedzi inofanirwa kuuzwa yemari yakati. Saka chingwa vanodya 1 loaf a day because they are only 3 and they hardly eat, because inini hangu kumba kwangu ndinofacilitata kuti vaite cornflakes dzacho. Ndinonyora chingwa 1 loaf times 36 days. Vanofanirwa unobhadhara mari the whole month yechingwa. Vanozongoenda kutuck shop kupota vachida, because ndakange ndanzwa nekurohwa pasi petsoka. Vari abroad, one other thing. Yoko, thank you so much for your contribution. You're welcome. Isusu vatiregerere kumusha kunoti isusu mahouse girl hatitoziviwo zvinonaka kunoko. Zvinonaka tongozvizivawo zvasiwa nevanhu vevarungu. Kuti umboitawo time yekuti watambira unyatsopindawo mupizza uendewo muchicken licken sezvavanoita vachinotora mari yedu. Izvino dai vambotidzikamirawo ipapo. Okay, thank you so much. Thank you. Hanzi na Pamela Tegami and tafanana Auntie Selina. Saka inini ndinonyora list vari abroad, Canada, America, whatever. Ndakutoadvertisa. If you download Africall, ukafona Africall uchibvunza even maprizes aunenge wafunga kuti wanyeperwa, number haishowe kuti uri kufona from abroad. It shows a Zimbabwean number. Saka hauzobirwi futi naivo vacho vaunenge uchifonera. Hold on, caller. Saka mukauza Africall, ukanga uchida kuavenues kuya pakarwara mai vangu kuavenues, ndaifona neAfricall yangu kuti ndiudzwe maprize, ndaifona neAfricall kuti nditaure nachiremba. Therefore call yangu yaita kunge ndirimo muZimbabwe. That way unoavoida kubirwa. Kuchenjedzana uku ndinokuchingamidzai pachirongwa kola black tax makadini. Makadini Auntie Selina, ini ndokufona ndichitorwadziwa zvangu because black tax marwadziwa neiko asi matumira nhasi? handina kutumira nhasi but tiri ine process yekuripiswa. Saka mirai ndikuudze nyaya yangu yakamira yakadaiwo so. Okay. Inini mai vangu nababa vangu vakashayika handiti. But mai vashayika takazotorwa tikaendeswa kumba kwanana sekuru. But in process zvinonzi takachengetwa kwana mai, but they never paid
any fees or clothing or anything. And then pandakazororwa ndakazobuda ndakaenda kuBotswana ndakanororwa kuBotswana. Saka baba wangu vari kuPrazi. Saka baba bvati havakwanise kuya kuBotswana because nebasa ravo. Saka tatina nasekuru vangu vari kuBotswana. Baba bva vapa go ahead kuna nasekuru kuti achi ndatumira listi. Saka miraisana nababa. Zvakadaro anasekuru vakamirasana nababa nanamai at the same time. Saka inini mai vangu pavakashayika, baba vangu vakavatorera best friend yavo bva vaita mukadzi. Saka nanasekuru bva vati mukwasha una kuripa hanzvadzi yedu isusu pawakaita sei pawakaitorera shamwari yake. Saka takubata mari yerora. Saka nasekuru hold on caller. Baba pavakatora best friend yamai, mai vanga vachiri vapenyu here? Mai vangu vachiri vapenyu, and then mai bva vazofa. Okay, all right, got you. Saka ipapo baba bva vati achi masingafanire kudaro, but since makutongoti mari hamuchadzosera it's fine. Baba bva vati it's fine pazvapfuura zvakadaro. And then sister yangu inini pamedu tiripo 3 ne1 brother. Sister yangu bva yazororewa. Anasekuru futi bva vada kuti mari iri kufanira kuuya kwatiri, but kumba kwemurume kwesister yangu vanozviva zvichikaucha ichi. Wati no, tiri kuenda kwababa. Bva vaenda kwababa, zvazvaitwa bva zvapera. Baba vakazofa. Vafa kudaro baba, takuti zvoni takuda kunoisa tombstone rababa vedu isusu. Pataudza hama dzekwababa vedu kuti atakuya kuzoisa tombstone. Patatoudza nasekuru since tiri kuberekerwa kwana mai. Pataita go ahead yekuita sei yekuisa tombstone. But anasekuru vakazodzoka kwatiri vakati tikuda kuripwa because makaenda kunoisa tombstone rekwana baba venyu musina kutiita sei, musina kutiudza. Batati but takasvitsa shoko zvikanzi kwababa venyu ndo vaifanira kuuya vachitiudza kuti makuisa tombstone. But kwababa vedu isusu varipo true. Saka bankuru vakafa kudhara, baba ndo vangu vasara. Saka takasara tisina munhu. Saka tisu rudzi rwekwana baba rwakavaudza. But ivo vakati no, we wanted someone. Batata okay fine. Batavaripa mbudzi 2. And then hanzvadzi yangu yauda kuroora inini. Ndayanoziisa nasekuru because it's like kumba kwedu nyaya yemaprotocol. Hatizvinzwisise but tinoteedzera. Okay. Saka taenda akuenda kunoroora. Anasekuru edu bvati haukwanise kuroora because mufanirwa kubhadhira mombe dzeuredzwa. Atati okay fine, it's no problem kubhadhira mombe dzeuredzwa. Tapedza takabvunza kuti mombe dzeuredzwa dzingani. Remember kuti tina baba 1 namai 1 344. Takanzi mwana nemumwe anofanirwa kubvisa mombe yake. Tikabvunza kwatikabvunza. Tikanzi ndo zvavari kuda. But no, tinochema. Tikati don't you think kuti it's too much? But taripiswa futi shamu yekunzi haubvunze amai. Batati okay. Kuti uyu amiswe kuroora hanzvadzi hazviite sei hazviite ngatingochiita sei ngatichidzibatanidzai. Ina ndinozogara mufirst marriage ndakazobuda pandazowanikwa kuno kwandave kuno kudiaspora. Pandakwanisa kuti because my other sister haana kuroorwa saka takabatanidza tikangodziendesa dzakadaro. Dziri 4. Saka dziri 4 brother yangu bva yaroora. Tapedzodaro takabatikana tikati you know what, hatisi kuita sei, hatichataura navo. Saka vakazokontakta imwe sister yangu vakati mimi vana imimi munozoti tinokusumudzirai mhepo, hamuchambotumidzira magrosari because taisimbotumidzira. Hamuchambotumidzira magrosari, why is it like this? But tabatana semhuri, tikabatana 3-4. Vakati you know what guys, ngatichiite kuti manthi yakati tina nasekuru 3 nanzvadzi vaive nevasikana 2 vaive 5 mbamaume vangu vakafa kwasara
vamwe amai vakasara varisara pavana ndo vatinopa grocery every time. But avava ana sekuru vari kunzwa jealous kuti why is it kuti tikupa mainini grocery every month. Saka ivo vari kuzvidawo. Tazoitika Father's Day soon, but actually you know what guys, since tirisiri kuvaita se kuvapa anything, sure titenge mabhachi nemagumbezi tinopa ana sekuru. Tavapa kudaro havana kufara, vamwe vachona havana kutonopika that stuff yatikavasendera paFather's Day. Saka inini ndine mubvunzo wekuti zvinoita here zvekuti every time panoitika incidents yekuti tinoripiswa vanocomplaina kuti hatisi kuvapa because nekuti hatina vabereki. Saka inini culture yachonaka, Auntie Selina, it's becoming too hard for us handidi kunyepa. Ndinovada nasekuru vangu zvokuti, but now I have that thing yekuti and avasisiri pamoyo because I think they are punishing us for the stuff that we really do not know. Okay. Kusaidi kwa baba wako kuchine achiriko here, vane mukoma vane munin'ina? Vakazvarwa vari 2. Bankuru ndo vakafa vasati vafa dad vangu vakazotevera. Hakuna ariko, kungori namai guru murume wa bankuru. Right. No problem. So it was a small family. Asuti dad vangu nini, he was from Mozambique. Saka vakangouya varipo 2, ana baba wavo vakafana namai besi. Hanzvadzi dzako dzakura sei? Hanzvadzi yangu imwe yachona ine 32. Akarora like 3 years ago. Iwo wati wakabuda mu first marriage pamwe chochichi une tarisiro ndamune imwe relationship but nemunhu muchena. Saka I'm just thinking not even to get married kuti abvise togarisana zvedu magarisana tikuitirana now because inoenda kupi mari yachona, because ana sekuru vangu I don't want them to eat any mari ine kwekuenda mwanangu, mari ine kwekuenda kupi. Hanzvadzi yako ndivanomira sababa vako vanotambira. Hanzvadzi yako ine right yekutambira mari yako iwewe. Sezvazvira nditakangotobhadhariswa 3 years ago kuripiswa kwatakaita kunzi you can't marry, we have to pay mari dzeuredzwa, ndo padzakaenda kamamombe dzeuredzwa. Kola muri kurohwa pasi petsoka, imi muchingobvuma henyu kudyiwa makasvinura sematemba. Ndo zvamuri kuita pachivanhu chedu. Hanzvadzi yako vanomira sababa. Hanzvadzi yako yakura inomira sababa. Paunoroorwa iwewe munotoarenja nebrother yako vaya tete kuti vanoudza baba vemusha hanzvadzi yako kuti waakuroorwa. Motoenda kumba kuhanzvadzi yako kana wakuda kuroorwa motonoita chikananga chese. I can assure you hapana chinokuwana. Kwana sekuru hakuna ropa renyu kwana sekuru. Pafa mai pachivanhu pedu tinoti hamusisina ukama navo. Very important, very important. Asi not zvekunzi vangatambire rora rako iwe muzukuru hanzvadzi yako iripo. Hungori hundyire chete. Hanzvadzi yako ine right kunyangwe ikasavaudza muchena uyu wawinaye kana achinzi ada kubvisa mari. Ende munobvisira mari kuhanzvadzi yako. Okay. Kana vanotisimudzira mhepo dzamai vanoreva kuti chima makabvisa handiti mati makabvisa mari yechiredzwa. 4 mombe. Imi muri kungoyuzirwa consideration tactic chete ndo yamuri kuyuza nekuti tinoti mai vane ngozi. Saka imi makuyuzirwa umai vane ngozi. Consideration tactic yavari kuyuza. Hanzvadzi yako ndo ine right yekutambira mari yako ichibonya. Ndo ine right yekutambira mari yemunin'ina wako ichibonya
vachichereke kana ikasavaudza kuti mari yakazouya kuzobviswa zvakatonaka zvakadaro nekuti yatambirwa nababa. Hanzvadzi yako inorepresenta baba vako. Sekuru havaripresente baba vako. Iyi hanzvadzi yaamai havazi baba vako, havazi vekurudzi kwenyu. Mukaona zvinokunetsa ina ndakabloka nasekuru vangu ndinganzi ndanyanyoita mwoyo wakashata zvangu ndonyarara zvangu. Iwe ndione, handingati vabloke, asi iwewe ndiwe unenge uchiziva zvauri kuvablokera. Ukafa iwewe nhasi, hanzvadzi yako ine right yekuita yekuholda funeral. Although I would encourage hanzvadzi yako kuti anozivisa ana sekuru kuti hauchisiko, but ane right yekutotara paunovigwa iwewe, kuri kunzi God forbid, kuri kunzi washaya. Hanzvadzi yako ndiyo hababa. Kana muchida kupira zvinhu iko zvino pachishona chedu, hanzvadzi yenyu ndokwamunonopira zvinhu zvenyu. Kwana sekuru uko hakuchisina chekunopirako. Hamuzive kwana sekuru, hamuna mutupo wokwana sekuru, vane mitupo yavo. Saka muri kungoyuzirwa chikisidziration, muri kungochikisidzirwa yandinoti inini chikisidziration tactic. Ndosaka muri kungoramba muchingobhadhara zvisingaperi. Oh, all right, Auntie Selena, maita basa. Maita basa, Auntie Selena. Handiti makabhadhara mombe yezviredzwa, which means dzaive 4. Vaida mombe yechiredzwa pamwana wega wega, makabhadhara mombe 4. Makapedza rurevo rwenyu. Hanzvadzi yenyu ndiyo baba venyu vamunofanirwa kunge muchirevererwa navo, vamunofanirwa kunge muchipirirwa navo, anofanirwa kunge achitambira mari dzenyu dzerora. Kunyangwe ukafa, God forbid, ane right yekuita decision yekuti uri kudzokera kumusha here kana kuti uri kuvigwa ikoko. Handiti? Okay, Auntie Selena, thank you so much for the advice. Makaripa zvekwamai zvakapera, haikona kungoramba muchingoripiswa. Munopedza upenyu hwese muchingoripa. Thank you so much, Cole. Thank you. Kuita munhu mutema kwakaoma. Ndinokuchingamidzai pachirongwa, makadini? Makadiwa. Nayo ka black taxi yekungoripisana. Black taxi ke yakaoma. But ndinoona nge vasiri kunzwisisa word yekuti black taxi. Noza black taxi rakatangira word rakatangira kuSouth Africa handiti. Okay. Mushure mekunge vana handiti ana mai kana ana baba vachizvara vana, vamwe vanenge vavakura vaya voita kakumanikidzwa kuchengeta vana vadiki vachinzoendesa vana kuchikoro chichi handiti. Ndopakatangira I think word yekuti black taxi. Okay. But black taxi handiti kwatiri tisi maZimbabweans patiri kutaura pana zviri kuita kunge zviringoitirwa vanhu asi vari kunze handiti. MuZimbabwe munotoone vamwe vanhu vari kusafa vachichengeta masiblings aya. Masiblings inotoita kunge inotori right yekuti inini zvandiri kuwana mari ndofanirwa kunge ndichivachengeta. Handiti muri kuona pane nyaya. Ina hangu handisi muZimbabwe handiti, but ina hangu handasafa wedu. Ndasafa. Munoziva kuti ndinotombodemba kuti aisina kutombobuda muZimbabwe macho. Mati muri kudemba kuti chi? Ndotombodemba kuti aisina kutombobuda muZimbabwe macho, tikangogara imomo tese. Zvakamira sei kwenyuko zvamuri kubva mademba kudaro kuti dai musina kumbobuda muZimbabwe? Ukada kuzozvitarisa wakunyatsoona manje life. Unoziva kuti unogona kutotadza kana even kuita relationship chaiyo iri serious. Murume hapana anoda kukuroora achinzwa zvaunenge uchingotaura pamafoni apa uri breadwinner, vanhu vachingofona every time. Unogara usina kana cent, munoziva. Unotogona tofonerwa. Inini I remember some weeks ago vanhu vari kunyatsoziva kuti ndine COVID handiti. So sorry. Ndakauda. But funny enough, wosendwa maaudio vanhu vachiti hanzi hatisina kana kuti chikafu, hatisina kana chi. Vanhu havasi kukubvunza kuti uri sei, havasi kukubvunza kuti uri sei, but vari kungoda kutengerwa chikafu. Apa iwe unenge wakati wapa pamwe chikafu chacho handiti zvamamuchitaura. Unenge wakavapa kana kuti paine mamwedzi ako last month uchitoziva chikafu ichi chinogona kulasta for 3 months handiti.
iko mabhipi ari ngobatwa vanhu aya ndo mamwe ari kutikonzeresa. Unenge wapa mubereki wako mari kana kuti sababa handiti ini nevabereki vangu vese wobva wapa baba vako mari yekutenga mapirizi e3 months kuti at least vagara handiti but amai manje vamwe vachona hameno zvavanongori vane jealous wobva watengera chimurume wavo mapirizi pamwe 1 month iwo mwedzi usati wambopera wekuti we2nd month wakutifonerwa futi kunzi mapirizi aya apera. Iwe wakabvisa mari ye3 months. Iwe watowapa mari ye3 months uchiziva kuti pakati apa pamwe pane zvauda kuzoita pamwe hauna kuzoshanda handiti hauna kushanda wofonerwa iwe wakunzi mari yebaba handiti vana baba sometimes vazhinji vacho vangodzvanyirwa namai but nyaya dzeblack tax guys kutaura chokwadi mazhinji mageneration edu aya tichafa very early handifunga kuti vazhinji vanombosvika kana 70 years ko zvine zvatinosangana nazvo is too much. Stress yacho yakawandisa yakawandisa singatomboite zvakaoma kani sange kana uri wega uri breadwinner munyika idzo dzakawanda dzatiri unofa asi vatombokunyepera unoti nasofa izvo zvekuripiswa zvachitawana neakola abva mai manje unonzwa nekuripiswa kunzi sisi vako vaya vakandituka kana kuti unenge wangovaudza nditi direct kuti sezvazviri vakufonera vamwe vanhu zvakunzi andituka notofanirwa kutoripa mombe unoziva every year unenge uchingoripa mombe uchingoripa mombe inini panakola abva apa kapa ndoda kungotaurawo zvandinoziva nezvemombe ichiredzwa taurai kana inini zvandoziva handiti kumba kwedu handiti kana vana vari baba vemwana baba 1 handiti munongobvisa mombe 1 hamubvise mombe 4 nekuti muri vana 4 ndizvozvo. I agree with you. munongobvisa mombe 1 ndo zvandoziva but kana vari ana baba vangu akasiyana yes vanobvisa umwe yake but kana vari 1 iyi vari greed ana sekuru vacho ataura kuti tiri vana vanyamunhu tese asi vakati hanzi mumwe nemumwe mwana anofanirwa kubvisirwa aiwa ngakati ofana to be honest hapana chaunomboluza kutovakata ofu kutovabloga handiti zvakatobvarana ikoko ngavadye mombe idzodzo aiwa hatidorimbodi kutinyengererana unofa nebhipi tichafurumidza kufa isusu osikana vanhu masimbling acho futi zvetomboti akasara kumba handiti zvine zvakutoita kunge mhosva handiti iwo pamwe unongotori mwana wechinhamba 3 iwo vanenge vari vakuru vekuti kudai anoexpecta kuti umutengere chikafu ugomutengera zvese akangogara zvake mumwe wacho unotomupa mari nekuti atange kana kuti bhizinesi mangwana haana kana chaanoita mumwe unomutosa passport nanhasi passport inosvika pakuexpire asina kana kwamboenda kana kumhanyawo pazambia ko anogomhanya kuzambia munenge mamupa mari yekuenda inini pandakambosumuka ndega ndakabatsirwa nani handi muri kuona pane nyaya yacho pakangotangira nyaya idzi vanhu vakangoitirwa zvinhu chete especially ukangoda kutorwa toiswa passport ziva kuti munhu yeye atori danger ari danger even anozokutsvagira mushonga even ukamugasa mumba mako chemu kuti gara for free handiti windo chacho rakapwanywa nevana anotokufonera kana kuti uya ugadzise windo rakapwanyika rata chaichero iri maasbestos aya rikatorwa nemvura natural disaster handiti vanofona unowana pasina chinhu pakaiswa inini zvindiri kutaura neexperience zvandakaona makaona pakaiswa chiko pakaiswa ninge inoti chitende kana kuti zvimapepa unoziva unofonerwa kunzi baba vamedza demo kuti vamedzwa ugosha kuti demo ramedzeka sei apo mukurudzwa demo mbuya vanenge vamedza tsono hai zvinhu zviri kumedzwa kumushoko zvakawandisa vakomana machema zveshuwa machema macitizens nhasi machema. Thank you so much, Caller, for your contribution. Hope you have a speedy recovery. Manengo yakadi muri kumba? Handisi kumba but handisi kuona tine malife munyika mandiri inini handisi kuona tine life inosvika kure tichafa nemabp nemadepression. Aiwa mati mune covid
Ndio yandiri kubvunza kuti mani mazuva mangani muri kumba? Ndandine COVID 3 weeks ago. Alright. Handiti. But hapana kana akambonditi uri sei wakazobuda kusvikafa here kwakungofonerwa maaudio hatisina chikafu takufa nenzara tikazenge takati tikazoti imi zvinoita here izvozvo zvakaoma. Thank you so much Kola for your contribution. Ndatenda zvangu. Hanzi vanga vaine COVID asi hapana kana vari kundifonera direct ndatadza kupika call yenyu saka I can't call back. Hapana kana akambovabvunza kuti saka muri sei, saka zviri kufamba sei, saka zvikabva zvazoti chii. Hapana akavabvunza. Vakomana zvakangoma weduwe. Pachine vamwe vari kuda kukola here? Regai ndi Zimbabwe iyo, regai tinzwe. Zimbabwe pamwe ida kufire back. Regai tinzwe kuti vanodaira here Zimbabwe. Ida kudisputa zvamuri kutaura. Tinokuchingamidzai pachirongwa Zimbabwe makadini? Tiripo hedu makadi Aunty Selina. Tiripo muda kudisputa kazviri kutaurwa. Aiwa handisi kudisputa but inini ndiri kuzimu Aunty Selina handiti. Nditoroni masiblings angu. Handiti inini handisitomborini first born. But inini ndinoenda ubasa. Handiti ka. My older sister andotedzera anoenda ubasa andoenda ku-NGO but kubva pakatanga COVID izvo zvekuti vanhu vese tanda kungoshandira kumba handiti ivo because vanombobuda kubuda manje kwangu kwakunetsa pakubuda apa saka vaikushandira kumba but vanenge vachiita maresearch avo vachidi vanoziva zvekuma-NGOs ma-NGOs vanotambira USD straight vanotambira US dollar. Inini kubasa kwangu kunotambirwa iro remuZimbabwe RTGSYP. Okay. And but ukada kuti alright fine vanga vakamborora kumba kwobva vazodzoka kumba handiti. Okay. Ndobva ndati inini hangwa the honest truth is I don't mind taking care of my parents. Alright. Or even my little sister. Handina problem nekuita izvozvo. And handirwadziwi nekutenga chikafu kuti vanhu vadye. Handiti. But ndinongobhilivha kuti kana tiri pamba tese sevana it's our responsibility kuti tinge tichibatsira vabereki vedu tese. Handiti. Manje wangu wandinoteedzana naye anti pane paunorara une bundu uri kunzwa munowirirana alright ngatinyorei zvinhu pasi handiti ine mai vangu vakangotikudza vachiti zvinhu zvese zvinonyorwa pasi enimuona kuti alright fine toda kutenga maquantities akati handiti saka panoda mari yakati handiti saka tochisplita tochita totowirirana paya kuti hatikuda kudai COVID time taiwanzotenga zvinhu kubva kuSouth Africa marana tisikatenga in bulk zvinotichipira handiti tonyora pasi tinenge tatasaka online groceries tatasa online tonyatsoona grocery redu ra 3,000 rands handiti 3,000 rands in USD maybe kanoti 250 handiti tese ipapo inini ndinoshanda kuno kuZimbabwe handiti handishandiri NGO ndinotambira RTGS ndaiti inenge yapinda iyoyo ndochinja ndotenga US dollar handiti kuti alright fine grocery redu i250 ngachiti ichitai 125 unonzwa munhu akuti handina otonyarara zvezvekuti iye ane mwana ine nansani ndaroorwangu handiti saka unoonekwa kunge usina mamwe maresponsibilities. Unzwa unoonekwa kunge hauna mamwe maresponsibilities pandikakuudza kuti munhu anogara kuti zii anti tese tiripo tiri vana ipapo ezvino zvandichagari pamba handiti mai vangu aringa ari kukumba izvezvizvi mai vangu vakarwara kana nichi unonzwa kuchifonerwa inini but mumwe mwana aripo paipapo muri kuona utoshaya kuti ava vabereki vachona ava ndevangu ndegera ndikakuudza kuti tete inini ndinotobva kwandinogara kuno every month ndotoenda kumba pamba pandisingagari ndotonotenga grocery rekuti iye aripo pamba ipapo nemwana wake mucheche waainaye because akadzoka kumba murume wake akashaya aripo pamba ipapo nevabereki handiti ndini ndototenga grocery and kana pakuitwa zvegrocery she doesn't want to be involved anobva atobuda kana kuenda kumashops kwachoni haumubati
asi achidya ke chikafu chamune matenga anotodya andiselina ini mai vangu havachanwi zvana mazowe chiichiizvi handiti but ndikaenda kumba tinototenga 8 liters dzedrink iwo uri kutengerani 8 liters dzedrink? inini chandinoita ndechekuti kazhinji pandinotenga ndine munin'ina ari kumashure kwangu handiti saka covid time iyoyi yatabva handii kuti maborders anga asinganyanyoye ndiende kuchikoro handiti saka vanenge vari kukumba maparents angu ese vari to havachashandi handiti baba vangu vaimboshanda but izvinhu zvakuitawo zvekungobata-bata vanenge vanowo kamari kavo baba vangu vanonwa drinki handiti baba vanomwa drinki zvakazonzi yapera tete kana zvikazonzi zvapera haachatotengi kana akafunga kuti tikati titengowo cereal handiti pamba apa ngabva pashaya cereal pamwana idyowo here and there handiti iye ndiyo anobva atopindira iyoyo kuti ati mwanawo wake kutenga kuti alright fine don't buy anything else just buy for mwana wako haaiti saka unotoona kuti ena ndikakodza kuti tete anotambira mari yekuti munogara pasi munogara pasi mukazodzinzwa mari idzodzo muri kunzwa akangoita research yaaita kune mai vanotouya fd yokubasa kwake vanotouya vachisiya mari cash musi unoapa fd vakauya asikokumba because fd ava vajera kuuya kumba kwedu vavasiya vapa mai vangu mari nditi so vava vatichi rega ndoda kuti mukonfirme kuti mari yanda kupa yakakwana chiiverengai nditi akangoita research andiselina research yekuti unogona kuita kana 1 week nditi research chekutanga wifi yaishandisa yacho ndinda ndaitenga inde nchitira communication between me and my mother ndinopuwa wifi kubasa nditi ndobva ndati fine isaipa wifi yekumba ndinoitira mai vangu nababa vanonga achida kuita maresearch avo zvinhu zvavo zvavanogadzira handiti wifi iyoyo ikapera iye hachatengi wifi akuisa data mufoni make mama havasina haunzwisise logic dzachona kana kuti zviri kumbonyatsofamba sei mari yayo yauya handiti vaverengerwa mama vaverenga vavaona it was $200 she did a research for just a week research yaita painternet $200 yauya handiti mama bva wangomuti ndakupa mari yako pandanzi ndiiverenge to confirm vakuti yakawandisa aivawo vanenge vachiita mistake because she never wants anybody to know that she has money muri kunzwisisa saka mataurira yekuti yakawandisa inenge yakawandisa aimplya kuti mama vabhelieve kuti ari kunodzosera imwe yes but the thing now is mama vanotoziva kuti that's the kind of person she is inini tete mukaona zvandiye ndichiita izvi handiti kuenda ndichinotenga it's not like I don't know that she's there. I do not want my parents to suffer. Handidi zvekutaura tete zvekuti unoramba tichita back and forth. Munhu anofunga tete munhu akuma 33. Munhu autadze kungofungawo here wega kuti you know what, I need to do this for my parents. So inini zvekuti ndinotoziva kuti fine if I don't go there to buy. Handiti if I don't go there to buy, my mother will have problems with her. Anogona kubuda unotenga shuga wani odzoka, unotenga chakati odzoka, but kugarisana nevamwe here zvakanaka pamba than rather than kuti kana pachinzi pari kuitwa grocery handiti pongotengwa kazvinhu kawani ende ozomirira kuti mai vangu nekukura kwavaita wozomuudza kuti shuga yapera. Why? So you notice kuti it's not like ndinenge ndichida it's not like I can't do zvekuti ndinogona kunyarara ndiri kwandiri handiti, but I do not want my parents to go through that. Sometimes you even wish kuti dai anga asingagari ake ipapo, but inini semumwe mwana I don't have right yekumudzinga pamba ipapo urunzisa, but inini chinoitirwa ndechekuti zvinonzi nekuti inini handina mwana, so I don't have responsibilities. Mari yake anoishandisei, ukada kuti utaure notonzi yanda kuonererwa, yanda kuzotaurisa. So izvinezvi ndiri murodhi yekurelocata, ndinototya kuti Mwari amen. Muri kutya chii kurelocata kuti zvinotobva zvaita wese?
because chichaitika ipapo tete ndechekuti zvinenge zvakutonzi izvo zvatiri kuita zvekuti munhu anenge achingofungidzira kuti munhu akangodzamara angokurosa Atlantic or whatever ocean zvakutonzi kunonhongwa mari. Caller, But the honest truth is, auntie, God forbid. I always say this and give it as an example or kuti tionesane, God forbid. Alright, ndochiusa riri zita rengu. In your case, I'm putting myself in your shoes. And let me say, kuri kunzi nenyaya yako yawatiudza ndiri mwana wokumba kwenyu, ndiri iwewe ari kuita zvese. Kuri kunzi ndini Auntie Selina ndafuma ndakangoti D. zvakatooma auntie Selina. Kuri kunzi ndafuma ndakati D nezvese zvaunoita izvi. How are they going to cope? How is mom and dad going to cope? It's so stressful. Ndikatokuudza kuti ipapapa ndinogara ndichizvifunga kuti inini musi wandiri kubuda muno muZimbabwe mai vangu vanosara vachiita sei. Munoziva kuti pane mai vangu inini vanoda maperiods every month, anditi vane arthritis vanonobaiwa after every 3 months. Auntie Selina ndisipo kumba vanotofona ndotoziva inini ezvino zvanditomiriri kuudzwa, but my sister is there. Kungovapa $10 chaiyo, you know, she doesn't even know. Unoti munhu ana kana hanya nazvo. Kuri kunzi hauchisipo iwewe mama vanofonerani. Hausisipo. Selina is no longer there. No longer there to answer anything, to do anything, to buy anything, to buy anything. Hasisipo Selina. Zvinofamba sei? Amen. Pamwe ndo pachazotanga kuita action, I guess. Izvo zvandokuti munhu anenge achingoti uya hana. Like she doesn't have any responsibility, so she should do it, you know. For me, you don't even. For me, you are enabling here. Urikumi enabler kuti aite zvaari kuita. Because anything that goes amiss kumba, you are there in a jiff to cover it up. Saka kwandiri ari kuti regerai aite iwewe, ndiwo unozvigona tione. Iye ndiye ane mwana aripo. Ndiye ana baba naamai varipo. If you were to withdraw and experiment for a month and not buy the grocery, withdraw for a month. Do you think she will just look at mom and dad vaine nzara? Mom and dad vachisafa nearthritis akatarisa? I don't think she would do that. Yeah, and tichatomboita experiment iyoyo. I want, You experiment for a week at the end of grocery remwedzi uno wakatoendesa. Andina. Imbodile yako endesa uone. Yeah. Imbodile yako endesa waita ngosina kubhadharwa kubasa tione kuti zvinofamba sei. Yeah. Because you were enabler. Sometimes we have to use my hard we have to take my hard decisions for things to work out. Imbo experiment at you know zvinofamba sei. Yeah, rekanditombo Also it come back to me one thing zwa. Tina zvatenge tichitoita. Hapana kwa uri kuenda. Ukazoenda outside the country worse. Uchatotadza kana kubhadhara mabills outside the country ukazenga waenda kune gasi, kune electricity, kune water dzinoda kubhadharwa, kune council tax. Amai mwana naMwarika. Munopinda pashinyasi. Imboita itione. I would love kuti uite come back to me and tell me beginning of August kuti zvafamba sei. Tigonzo. Just to experiment and see. Sometimes you need to give tough love for things to work. You need to give tough love. True. Yeah. Well, please come back to me. I will update you, Auntie Selina. All right. I will update you. Definitely, I will. All right. Ipapapa ndirikumbotozi
timboona. Imboita ziu experiment. Iye ndiye ari kuona zvinenge zviri pana baba namai nekuti akagara navo. Iwo uri kwako kwauri kugara at the moment. Imboita uziuone kuti haaite here. Anoita, I can tell you. Yeah. All Okay, right. thank you so much, For calling and sharing your story. Yeah, that's a bit unfair. Okay, bye. Caller's situation is a bit unfair. Kune mama siblings akadaro zveshu. Kune nesi macalls black tax ano zvinopera izvozvi. Vakomana takaomerwa neupenyu vakomana. Asi inini ndiri nahadyi. Ndiri kukudzai chokwadi. Hapadyi. Hadyi. Ndinokuchingamidzai pachirongo. Yobva yakatika. Vari kufona futi. Ndinokuchinga. Kumafoni calls arunga vari kukata neko. Namwari ndiri nahapadyi. Hadyi. Aiwa hazviti. Hadyi. Uyo hadyi. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Welcome to the program Black Tax. Hello? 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 Asi phone yangu. Hello? Kola varipa. Ndatonzwa pane something chadonedzwa kuterritory kwavo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini. Hi, Auntie Selena. Evo muri sei? Ripo, muri right. Aiwa tiri right hedu isu. Thank you for calling. You're most welcome. Ndangoti ndipo 2 cents dzangu. Okay. Ndanzwa se tru confuse two things. Black tax nema-manipulative relatives. Zvakasiyana. Zvakasiyana, that's true. Black tax, you know, out of obligation, ubuntu unu, ukuthi awukanganwe kwakapha. You know, as black people, we are collective people. Tasiyana kanema Western countries very so individual. Unotonzwa ku Europe or anywhere else. My sister lives like 10 blocks away, but ativis try. Yeah. Fanika muno unokwanisa kutovhizitira vanhu vagojika vakakutarisa vakuedze. That's so individualistic, isn't it? True. They do. Whereas isusu paunhu hwedu unonyatsoziva nhamo dzako dzawakasiya, unodo kusumudzira musha, unodo kuti pamushawo pasvikewo vanhu vasingafuge masaga, pachidyiwo zvinonakawo, pachionekera kuti kubvisa nyadzi. Very true. I do agree. But kuzobvisa nyadzi kuya manje kwaane exploitation. No problem yako. True. Akusisina ivo vari kureceive, havasisina unhu uya hwekutenda kuti tinotenda watiitira zvakanaka. Munoziva kuti tinoseka our generation kwakuine joke yekunzi enda kwagutu kana uine musana wako unotenga bhasikoro nevhiki imwe anditi, because bhasikoro was something that was big, nekuti raizokwanisa kuendesa kuchigayo, raikwanisa kuita chii, so that was considered big. But vanhu vane undyire, havasisina unhu uya hwakare uya hwekutenda, you know. Then kuzouya ma-relatives who are just downright nasty, period, end of. Like the sister, like the sister we were discussing now. Absolutely. Nothing more, nothing less. Kungomera ende nekautsinye keke kuti you can do that. I don't blame Angu, the sister uya akaomera yane utsinye uyu. Ndino blame my parents. Munomboziva kuti my parents vane tendency yekusiya vapurunyura musha vega. Yeah. Nekuti iwe uri kuona mwana ari kuabuse umwe mwana, iwe uri kuramba wakanyarara uchiramba uchiti aiwa rega tifonere uyu ndiye ari right, asi uyu ari kukanganisa kachagadziriswa nani. Who is going to take my parenting skills achionawo kuti isusu munomusha zviitwe zvakadaro ndo utsinye, ultimate utsinye watisingafe takatolerate. Yeah. If I ever see you ever treating your sibling like that, you are out on your ear faster than you can say your name.
saka So in situation yemusikana uyu anga achitaura pangaitwa seiya pana nyaya hey. don't pay, don't visit, don't do nothing, don't do dicky book for 3 months. Imuri kutorekomenda 1 month mune tsitsi. Ndiri kuitira kaamai vane arthritis kuti mapiritsi anga azotozoshote saka tati 1 month tikamboexperimenta toona kuti zvinoita sei. Imi munomboziva kuti vanhu vanoziva bindi binako ndomusi waunonyatsoziva kuti wanga uchitozvi overstretcha ndiwe. Yeah, true. Vane bindawo. I agree with you. Munoziva ndokunonzi kuenabla vanhu kuti mangwana unozovengana nevanhu futi uchinangana nevanhu uroyi asi uriwo wakacreata masituation. Totally agreeing with you. I do agree. Hapana pambotaurwa kunzi pane munhu ari kurwara mufamily imomo baba vanotoshandisa intaneti mukwana ise mari dzimba mai kwai vanorwara. Do you know kuti vana vane tendency yekuabuse the rest of the family vanenge vachitreatwa like princesses or princes mba. Ene mukatarisa amai vanotobikira breakfast iye anoabuse vamwe vanhu vese ivavo. True. Saka uyu zvake her heart is in the right place but it's misplaced. Very misplaced. And it's about time also vanhu vatanga kumaparents vatanga kuziva kuti zvamuri kuita hakusi kumboshamisira kuprotecta one child kuti abuse the rest of the family. Muri kusiya malita moto uchasara uchipisa musha wese wokuti ndikutaurire because you are gone hapana achafa akakwanisa kugadzirisa musha iwoyo. Saka musafunga kuti muri kushamisira kana one time. Saka are you saying the parents are wrong futi papa? So wrong. Zviri abnormal zviya. So wrong. Nekuti, you know, people abdicate my parenting skills or parenting duties because as you set the tone as parents. You do. Very true. You know what you said earlier on? You will say to everybody or family members, $50 and tukuida $50 dzyangu. Ndiri kuida. Azvireve kuti vanhu vese vachaibhadhara. Azvimboitika izvozvo. Hakuna musha musina nharadada ndosaka pakuine word rekuti nharadada. Auntie. Unotowanikwa nharadada iyoyo inotozviti ina handibhadhari nyange zuva rikabuda nepakati penyika for the heck of it. And after all, who do you think you are uda kuzvidza mai vemusha munomu iwoyo? Pautatu hwedu auntie, I can safely confirm kwangwani anotoibhadhara chete. Nekuti obvious consequences acho, and because you set the tone. And yes, we can give you the credit, but my parents, if we are to sit down, they actually taught you kuti hai musha munomu isusu tinobatana ndokunonzi kubatana mumusha ikoko. Inini ndanditori neproblem iyoyo. I think I only assumed stamping my foot down when my mom passed away. Because taitove neproblem iyoyo yekuti you'll find kuti one of us amongst the three vandataura wechifour ndati handitaure because hatori in the picture. Kwai excuse wa one achinzi mai vangu vai excuse one vachita hawani. Vai excuse one achita vawani. And pandaitumira zvinhu ndaive nesystem yekutumira aive nemwana wake aiveko ndaibatsirisa. But kana iye wotumira, he was not like that. But when my mom passed away in 2018, it all changed the game. Yakachinja game. And we are at parties at the moment, up to now since 2018, till at par. We teach people how to treat us, and especially vakuru vemusha vakatadza kuseta a tone ye reconciliation yekuva ne one word ye respect. Ndo pamunoona musha muya munogara vanhu vachiti vakasangana paChristmas parofu vanobatirana matemo. Nekuti vakuru abdicated maduties avo nenyaya yefavoritism kuti uyu ida ane mari uyu anondireminder uyu unondida, and they forgot kuti they have a family to parent, not well said auntie, well said. So kana zvakuzonetsa, and if you notice pane mwe misha yekuti ukasvika unotoona vanhu unotonzwa kunakidzwa
vanogara pasi ko toita sei vachidaidzana nemutupo wavo mainzwa kanyaya iripo I know apa pakuda kuti tiite zvakadai zvakadai 2 minutes problem yasolved. Because we are a story that will be ongoing forever because paringe paine that one person iyo nharadada iyoyo that will hold everybody ransom. And ndo zviri kuitika izvozvi and ava maparents vari kuramba vakatarisawo vangoti akaomera uyu amumuziye izvozvo ane 200 otondinyeperera kuti ndiri kunoidzorera as if ina handisi kuzviziya hangu so as if hamusi kuziya what have you done about it. So why do people then abdicate maduties avo? People think kuva friends nevana ndo inonzi best parenting. Yeah. They don't know how to teach children boundaries. Imi selena munogara ku UK imi. Makambotry kupa a white person something. Why are you giving me that? I didn't ask for it. It's about pride and integrity. Yes. Kuwega kungozvipa maboundaries ekuti A, I don't beg. 2, I don't eat chinhu ndisingazivi kuti chabva kupi. 3, it's about respecting vanhu vandina mumfamily. And 4, I understand I'm part of a clan. Therefore, I should do my obligation. Ndikawana $2 nyango kwakuchitiwa $200. I'm going to come ne 200 yangu ndoti kuvanhu vese ai vaira moyo. Ini ndo pandawana. Ndawana chi $2 yangu. Ndokumbiro muchinditoro ne $2 yangu. Munongoziva kuwana zvakunoita. Hai zvakanaka zvikadiva vese munofara. You feel respected mese. The caller is not complaining about Mari. At no stage did she complain about that. She's complaining about iyo nyaya ye respect, yekushaya integrity as a family. Yes. And also on the party yet the sister utsinye. Ndo pamunozoona ndo ma sisters anoenda onorara nemurume with the other sister. Nekuti mai vatadza kutsura. If she can get away nezvinhu zviri so open, vanhu votadza kuti no. That boundary should never ever be crossed. Be crossed. Kuti uve munhu vanhu vatema vanhu vemusha vanokudzora ndokudzora kwacho. Saka imi kana makuti zvimwe zvamunoona maAfrican American TVs tomixa nechivanhu chedu then you're like handidi conflict and you know what you are setting the tone yekuti musha unenge uchibhebha makuva enyu achagara 20 years risina kugadziriswa nekuti paringe paine makakatano. Saka musamuwa kuti muri kushamisira inyana mai kana vanga vakateerera zvavo. Hakuna zvakadaro. Gadzirisai vana venyu and dzidzisai vana venyu respect. True. Ukuti handitore chisiri changu and I will never treat mwana wamai vangu that way. I wish we were all like that, auntie. I wish. But ndafarira nyaya yamataura kuti maparents ndo aripo kana vachizviona zvichiitika izvi. I wonder, do they say anything? They don't. It sounds like they don't. And Chakun's way, sorry. Ndima muri kutaura. Taura henyu. Oh, sorry. I didn't hear achitaura kuti amai vataura anything. You know, like, if anything, patiota kakunyea. Like, do you know, kuti nditi he, wona kundipa mazimari yakawanda kudaro, chichi, you know? Like, vangu vachitoita kunge kunyomba the other mwana neumwe mwana. That's a tone she's setting for life. A tone. And mind you, people shouldn't think I'm talking from experience. Yeah, ndoka jinji. Yeah, and as a therapist now, I see it on a daily basis, and I'm like, oh my God, I wish I had talked to my mom. I wish my mom was still alive out there. Auntie, yes. Do I know you? Maybe we don't. Ndaziwa kuti mundime ani. I know. Okay, you can go on. I know who you are. If I tell you because of zvirikuitika izvozvo, I come from a family yevanhu vese vakaenda kuchikoro vane mari dzavo. Okay. Makuva emaparents akagara for years. Zviya zvokuti nai yaitipana $50. Then what I then decided to do semkuru ndikati I know it's okay.
punishment mandipa ndini akunyara ndini nekuti tane varoora tane chii. So then I said chindipai $25 yechirango zvayo yekungoti these are makuva emaparents enyu yechirango $25 from your other siblings. From my other siblings. Okay. They all refused. Kutoseka kuti anozviti ane mari, let her be. And if I trace back, I can remember my mother always used to say, whenever the same sister usually used to be very just contagious for the fun of it, for the heck of it. My mother always used to look the other way. And here, now that I'm a therapist and I work with families on a daily basis, I understand the root of most problems in families. My parents not understanding their roles and embracing my roles as parents. True, very true. Nekuti, if my parents akamira vakati, no, this will never ever happen. And this should never ever happen. Zvinozonetsa kuti vanhu vachichinja even if when the parents pass on. Yeah. Nekuti ndo yamunonzwa ma-family norms, ma-family values. Saka family value yamo yekuti isusu medu takabatana. Umwe akatsva mese munodzimurana. Say, how are you doing? Are you okay? Can I do something for you? Ndopa unonzwa pacha African American vanoti, those are my people. Ukanzwa ma-African American achiti, those are my people. Ari kukudza kuti, you want to know my roots? Ndo vanhu vangwana. Asi kuchi African kwedu zviriko here zvamuri kutaura izvi andi? My generation zvaizviriko. Yes, generation here back then, yes. Yaiko zvino munozviona zviriko. Because vanhu vakugara mudiaspora and my values are being diluted nekugara mu-Western culture, we are losing those values. And in my generation, we admire and zvino takuziya unhu chivanhu chedu takuchi-appreciate because munoziva tete vangu inini handi waiti ukazvara zviya tete vako vaiuya wogara newe for like 3 months. Ndizvozvo. We never used to understand kuti vaiuya vachigara newe for 3 months. Why? Vamweni vako chaivo waiti vauya varoda kungoti ndibike and voita zvakati, but they never remember vaibika ndivo ndo vaitowacha kana manapweni kusvikira wasimba iwo kunyara kwako nekurerwa kwako ndo kwaizoita kuti aiwa vamweni vangu havangaiti. But the point was vaiziva kuti munhu anokwanisa kuita postnatal depression. Vaiziva kuti kuchinja napkin mwana kuti asaite rashi, kuti mwana anomasajwa seiwo kuti arare zvakanaka, anogezwa sei, vaidzidzisa, which is iye zvino takubhadhara ma-thousands of dollars kuenda kuzvikoro kunodzidza. That's what we call modeling parenting skills. Not only modeling parenting skills, caring nature. Munoziva ndo pawaibikirwa inzi mashushu kana wazvara. Wanzi mubikire mashushu kuitira kuti mukaka uwande, kuitira kuti mwana yamwe anyatsogunya mushi. They had all those skills. Now, because of the Western culture now, akusisina all those kind of things and those people who now sit vodzidzisa vana, number one. But the main issue, jealousy nekuda mari upfumi, unotonzwa mai vachiti iwe wakararako endaka kushifta. Kunyaya ndeipi kwewo. And ndosaka muchinzwa nyaya dziri kubuda fanika munana UK, mothers sleeping nevakwasha and so forth and so on and so on and so on. Because values yedu yechivanhu kuziya kuti zvaiyera sei. Ndosaka mainzwa word rekunzi makuna-kuna. Yeah, true. Kuita sei. Munoziya tiri vana vadiki isusu chitungiza ichitanga kuvakwa. Pana mai vakazvara mwana wobanga akanaka zvarakadenga. Vazvara mwana wavo tsvarakadenga kudaro. I'm sure this mother vaiva ine murume wavaitarisira kuti mwana wavo unoroorwa naye. And unfortunately mwoyo muti unomera paunoda. Mwana uyo akazowana boyfriend yake yaaida. Asi papaita chikomba chimwe chaidiwa namai chimudharadhara chishuga daddy chaiuya nemagrosari. Do you know kuti mai va communicate kuti vaida sugar daddy and vanga vasingade this young child what she did?
vakanyatsomirira mukomana uyu akauya nevanhu vake vakatendeuka vakabvisa bhurugwa vakakotama kudai. Zvakanzi makuna-kuna hazviitwe. Ndosaka muchiona even today zvakuitwa izvi zvokuti unoitira utsinye your own sister hazvaitwa. Munoziva kuti vakuru vaitosumuka mumusha kuti mwana uyu asati aroorwa tinofanirwa kunyatsoona kuti unhu hwake hwakamira sei, because it's out of the norm. Hazviite nekuti kumusha kwaachanoroorwa, if she can do that to her own sister, uchanozviita kwaanoroorwa ikoko. Do you understand? Yes. Vakuru vedu knew the importance yekukudaidza waiti ukadedzwa padare uine nyaya yako yawaita kana kudya wewe usingadyi, because waiziva kuti uri kunorangwa kunyatsosetwa straight. What we call today, you're going to be set straight. Saka nhai anti zvaiitika kare ndikare, zvotoona zvoitika nhasi. In the instance of Kola abva uyu, it clearly shows kuti vabereki havasi kutsiudza zviri kuitwa nemumwe mwana, which is mukoma, the first born. Second born iri kungouya ichitenga magrosari ichisisa wifi ichinotenga mishonga yana mama yearthritis. What is your final say of what mwana uyu arungotenga zvese should do? What would you say to her? I want to teach women today one rule of thumb in life. Rule of thumb is learning kuzvimirira kuti no, anonzi maboundaries iwayo. Kana muchida kumaintaina dzimba dzenyu, muchida kumaintaina good relationships, don't accept zvinhu zviri unacceptable. If you are not going to your friend, if somebody does it to you and you know I can't accept this, then don't accept it. Simple rule of thumb, kuenda ndo inonzi ghosting inotaurwa nevadiki mazuva ano. Ghosting chaiyo, mom, I love you. That is if you need to explain, because you don't owe anybody any explanation when you are making a decision that is so right for you. An explanation is respect, and because why I'm doing something. Mwana tikazvara vana inini nhasi vana vandakazvara handina pandakasendera navo contract yekuti first pay yavo vanofanwa kundipa. So in the same spirit, mwana kana akakwanisa kubatsira, you should show respect nekutenda, not to take advantage. Iwe Kola wauya last time, 3 months, don't pay nothing. Unless really grocery, you said your father works, don't enable. Unless it medication, then stick to medication. Stop diluting nyaya, grocery, medication, emotional support. No, Renu 3. Kana uri worried about medication, focus on nyaya medication. And unoenda kuna doctor unotora prescription yako, enda ku pharmacy unotora medication woyo wodropa. And if kana ndrini ndaito kuti tumira munhu anoendesako, stay away from that home. Okay, so kuti uzodzoka uchititaurira iwe kuti hang on, zviya zvaadvice yamakandipa musha wese wakabvira, you are dispensable, zvapera, hapana imwe nyaya. Simple and straightforward. Okay. Stay away. Let people learn to stand on their own 2 feet. Okay, so Maria, sorry. So you are advising kuti chiri more important in medication, womboita take care of medication chet and leave the rest. Absolutely, because everything else is a bonus. Okay. Simple and straightforward. Okay. Ini ndatoti kana mwedzi wapera ngaatombomira aone kuti sisi vanoita chip in here. Ini ndatoti zvese ngaambongosuduruka tione musi wa 1, 2, 3 August kuti zvinenge zvakamira sei.
You know, I'm like imi muri kuti ngaite violent. medication. You know, I'm like you, total ghosting chaiyo kuenda chaiko kunyarara. But maybe kana ari munhu ane empathy zvake yakanyanyisa angatadza kuita zvamuri kutaura. Imineni, because we know my boundaries. We can easily walk away. When people cross boundaries, we can easily say, you know what, enough. Enough is enough. Yeah. Yeah, but not everybody is like that. Yeah. Saka iye kana aine issue yake achiona kuti, you know what, test how much I'm needed and how much I have to do this. Ghost. Go on your way. And that kunana take kunana whatever. Ameno kunaendwa my holidays, kunana Dubai, whatever. For 3 months. Use that money. On they'll survive uchaona mari dzichazvomorwa dzadzichisevhwa ucharwadziwa futi ukafunga kuti mari iyoyo dai ungokaisa ine savings account kana kuti wakatenga machezi uchasvotwa ukati baba. Okay, hey, thank you so much, Auntie. Auntie has suggested kuenda off vachiti ivo anenge ari on the giving side, saka ngamboita zvemedication yaamai chete this month omirira ipapo because tiri kuona ari munhu angangofila guilty, and then ini ndandatoti imbomira totally, of which she said she would agree with ghosting. Chirungu ndo chirungu chavaiuza cheghosting. Hapana. And then see what happens. I hope she will come. I hope she will come back to us. Vachiti update kuti zvakafamba sei. I'm hoping that she has got the willpower. She has got the willpower to be doing zvatataura. Asi pane mutambo. Auntie, thank you so much for your contribution. Highly appreciated. Ndatenda zvangu. Thank you. Bye. Pachina wamawada kufona here ndite wind up and give you an update yemwanasikana uya. Pachina wamawada kufona. Zato almost 8 o'clock. Okay. Whoo! You know, this black text program can go on and on and on. And it looks like it's affecting each and every one of us that is currently listening to the program. Last caller, Watatora, not this last one, but the second last one, Watatora, actually based in Zimbabwe. Anti varukundifonera vane number inopera na 67. Oh, okay, let me check. Let me take this as a last caller. A very good evening, Auntie Murise. Tirinani makakotsira iko kwenyu. Ndichangomuka saka ndiri kutoti ndakatoremerwa ndikukumbira kubatsirwa nenhau yeblack taxi. Last time ndakapisa iri live. Okay. And then ndibva ndakubata izvi bedwe hama ndiri kunetseka because ndine nyaya uye kuti ndina but black taxi yapo iri kubvira kuna mbuya mai vababa anditi saka it so happened it's quite a long story but ndoda kuti mundibatsire pandiri kunetseka pachona nezvinezvi. Saka inini mbuya vangu mai vababa anditi isu baba wedu wakashayika tiri vadiki ndokubva tamuvha kwatakauya kunoku ini takazva tiri nemunina wangu pachokwadi chaipo guys zviri kunzi nherera inoguta musi wafa mai isi sati tiri nherera dzakaguta musi wafa baba anditi and then zvadaro baba wedu washayika ndofika ini nemunina wangu takakanzi kusaidhi kwababa ikoko ndofika isi tanga takarongerwa kunzi inini nemunina wangu kuti tisafi anditi zvisineiwo mai vangu she was married kuna baba vedu vatinavo izvinezvi. Dai pasina baba ivavo ndokukira kuti dai pasina baba ivavo upenyu hwedu hameno kuti waiva pai anditi. Saka where the story is hamawe ndepekuti mbuya vedu isisu mai vababa she has done
a lot kuti rwadzisa isisu. Chekutanga ndechekuti guys mbuya vedu isisu vakazotaura nesu inini pache zvangu after 14 years. After 14 years baba venyu vachaya. Aiwa isu tauya kunoko sorry takauya kunoko takamubva kubva kuZimbabwe tokubva tauya kunoko handiti kwatiri kuno. Munin'ina wangu akamubva ane 12 years achitena 13. Ndinoda kuti mubati ezvinezvi nhasi uno munin'ina wangu ane 31 years. Mbuya vake akataura navo last year. Takataura nambuya isisu last year, which means kuti from 12 to 30, that's how many years she had not spoken kune munin'ina wangu. Inini ndanda ne 14 years mbuya tisina kutaura navo. And zvakaitika kumashure zvakawandisa handiseri zvekuti mbuya ndoda kuti gaga because ndoda kuti mundibatsire panhau iri kuitika izvinezvi. Saka zvakaitika kumashure inini guys kuchikoro kuboarding kwandakaenda ndaitozikanwa semwana anouya nezvinhu zvakashota. Ndakaenda kuchikoro inini nanatete vangu vadiki. Mbuya vangu inini nerudo nekuti ndaida mbuya vangu stereki, but ndakatozotanga kuona kuti mbuya vanotibatirira because pakafa baba kwangu nefamily business. Ndobva zvanzi aiwa inini nemunin'ina wangu tichapota chibhadharwa school fees nemari dzekubusiness because my father contributed kumabusiness yayo. But mistake yavakaita vaipa mbuya mari. Vaipa mbuya mari. Inini ndochiuya nezvinhu zvakashota kuchikoro. That's number one. And inini pakaramba nababa wangu namai vangu because they had divorced before my father passed away. Pakaramba nababa namai vangu handiserina sekuziya kwenyu pachivanhu. Zvinhu zvemukicheni nebedroom zvine nemunhu wayo. Zvinoenda nemudzimai. Asi mbuya vangu inini vanova amwene vamai vangu vakatora zvise. Mai vangu havana kana chavakawana. Midziyo yemukadzi. Mudziyo yamai vangu inini yakatorwa nambuya vangu mai vababa vangu. Okay. Right. Tobvapo sekuru murume wambuya ava he is a step sekuru. Mukubata he is a step sekuru. Munhu anozikanwa nenyaya dzechihule mumaraini nekudini. Ini the memory, the saddest thing is that kuti my little sister akati iwe unoziva kuti the only memory I have about kuokoka is the way yavairohwa nasekuru takatarisa. Which is step sekuru? Step sekuru. Okay. He was very abusive nekuti zvese izvozvo takazviona. Inini sekuru ava he almost raped me Auntie Selena. Zvazikanwa mumhuri. Mbuya vangu she turned around and ningi and blamed inini. Zvikanzi imhosva yanamai vavo vanovatengera zvinhu zvipfupi kuti mbuya mai vakazvara baba vangu inini, the woman that was supposed to protect us. Yes. As she would turn around and say that. Mukuroorwa kwangu Auntie Selena ini ndobva ndati kufast forward ndobva ndati kuroorwa inini pandakaroorwa guys. Ndakaroorwa asi mai vangu did not get anything pakuroorwa kwandakaitwa inini. Ndakaroorwa kusaidi ndakaroorwa kusaidi kwana baba nditi ndobva kwaya marepresentative amai vangu vanova sekuru namai nini. I remember kuti ipapo pandakaroorwa inini havana kana kuwana anything kusvika tatozoita zvekutumirwa mari namai kuenda kuwestern union kuti ndinotora mari yekuti ana sekuru namai nini wangu vadzokere kumusha. Highlights ekuti muone kuti how much they damaged in things. Tapedzapo isisu sekuru vangu chakadzinyanzi tafainawo chaipo. Sekuru vedu the real sekuru handita step sekuru. The real sekuru vedu Auntie Selena, the last time yandakaona sekuru wangu inene was December 1995 pakafa baba vangu. Vauya sekuru vakadzingwa kunge nyoka yapinda pamusha. Vakanzi munhu yeye wauri kuya kuzochema wakamurera here. That was the last
time yandakaona sekuru wangu. Fast forward 20 years later, that's when I realized kuti sekuru wedu watozoshaika. Zvekuti it's a small world. Sekuru wangu washaika inini. Then I realized kuti ndakutozonzwa kuti sekuru wangu vaitsvaga inini nemunin'ina wangu for 20 years vachienda kuna mbuya vangu ivavo kuti vedu ndapota ndokumbirawo kuti mundipowo kana nhamba dzevazukuru vangu. No one ever said anything kwatiri Auntie Selina. Ende sekuru vedu ivavo nyakushaika vachona, he was the only person that we had in this life that could have told me and my sister who exactly we are, where we come from. Mukunzwa kurwadza kwazvo. All right, takuchenda pa problem. 14 years later, mbuya inini vazoti bata. Munozoti, I don't know. Ndakataka tabatwa na tete. Bedwe, ningi muzukuru wangu ufunge gogo vanogara vachikusuwai vachita sei vachidii dai mangotaura navo nekuti ini moyo wangu wakato. I think this is the situation. One of the situations mukati meupenyu hwangu yandakanamatira ndikati Mwari, ini munhu yandichakwanisa kumuda, honestly speaking. Mukubva zvandabva kuZimbabwe pa 14 years idzodzo, Auntie Selina, family isisu yastep father vedu isisu ndo kana mukachinzwa ndichiti mukandinzwa ndichiti baba munini kana kuti I'm talking about family yastep father vedu, because they are the ones ndakatozona kutoti okay panapa why should I spend my time with people that don't even love us? And yet there are people that accepted me and my sister. And it kwakuchizoka iyoyo black yakuzi dai mangotaura nagogo mufunge dai mazodii, ndikati aiwa tete, there is a lot of things imimi muri mwana wambuya anditi there are certain things that I need kuti gogo vandi answer nini that imimi you can't even stand to answer because you are only her child. Yeah, you are only a child. There is a lot of things that me and we have to iron out. Hey, mozoziya kuti gogo vane BP vakazodii kuti muwavhunze azviite, ndikati aiwa it's better kutoti conversation yachona chibva tangoirega, because why do you want us isisu kuti tisavhunze? Saka isisu we should just ignore how we felt all these years. We should ignore how she mistreated us nemunikina wangu, because hanzi vanozonzi vane BP ezvinezvi, tikati zvinotorina nedu kuti tiregedze, because we are not coming from a place where me and my sister were making love. Tikati tete pamuri mimi matone 14 years the more musina kutaura nesu, saka ini ndikateta problem inoda teteka. I'm so sorry tete, the first point of contact ndinotopatana tete hanzvadzi dzastepfather vangu, because those are the aunties that stepped up. Anditi ndokubva tazokumisa tataura nagogo. Andisena ndiri kukunyepera ihe hama dzangu nyaya iri kundinetsa. Tataura nambuya vedu isisu munozoti zvekuti vasikana vakambochema vakadii handiti. And then from there first day rachona alright tikangotaurawo okay handiti. And then ndikati alright rega ndinyorovese moyo. Mai vangu vakati mwanangu ingonyorovesa moyo hameno pamwe, maybe because she's old now, maybe she now realizes she wants to make peace with things. Ndikati alright. Munina wangu Auntie Selina zviri kumuremera. Akati handitombona kana nyaya dzekuti ndotaura navo kana kuti chi, I don't even have memories of them. Saka inini because inini ndine memories of them ndini ndakaita step up nekuti ndine mukuru handiti. Auntie Selina handidi kukunyepera iyi. First call yes, mamwe macalls esakauya paka munozoti we have spoken maybe 5 times handiti. Okay, from October last year. Ndikati alright again ndizoita kupecha apo, maybe ndichanzwa gogo wachitaura kuti chi muzukuru wangu sorry ufunge ndiregerero pane zvandakaita. Munoziva kuti nyaya dzacho namati makuita phone call yekuti you are having there is an elephant in the room, but someone
is dodging that elephant in the room. Vari kuita nyaya dzisina basa. Ufunge tete wako vaya. Murume wake anotambira ma-US dollars. Tete nhingi vaya. Unoziva here kuti vakaimba vakadii. Munoziva kuti guys ini hangu ameno ini. Zvinotondiremera because she just dodges to talk about the real thing. Anditi ende munhu ake ane madrama kubva kudhara. Okay. Ndinoziva kuti ndapa kuti alright, inini should I just crack the egg open kutoti aiwa inini I think we have spoken and all that anditi, but kuziya hedu kuti pane nyaya. Ndinokumbirawo kuziya kuti isisu utsinye hwamaitiitira isisu zvairevei. Inini guys ndochitanga here kucracka open the egg. Kana kuti ndongosiya because hanzi munhu mukuru vanozoita BP vanozodii tozoblame isisi kudzanzi isisu nemunina wangu ndisu takauraya mbuya because takavavhudza zvinhu. Ndoita sei hama dzangu? Hold on. Macallers mainzwa nyaya. They've been out of touch with Gogo, Maiva, Baba Vavo. I will shorten the story so that you understand, because so many people were saying you are not, you were not with it. Gogo, Maiva kabereka Baba Vavo, Baba Vavo vakashaya, varipo, saka vakambenge, vaita utsinye, vakaita remarry, vaita utsinye, ukuita zvekwa utsinye zviya. Asi, some years later vakuda kudzoka mulife yevazukuru vavo. Vakambokumbira mari here, if I might ask? Havana vanombotaura anything chinoenda towards mari? Havana. Okay. Havana kukumbira mari. Tachifunga kuti pamwe waka black taxa. Vaida kublack taxa vazukuru. Hanzi havana. Inini black taxi yangu ka. Sorry, andiselida. My black taxi. Sorry, it doesn't involve mari. Black taxi kuside kwangu ndeye kuti, okay, why black taxi yakunzi? Isisu tinongonzi because of culture. We should just disregard everything that has happened behind. Nekuti isisu tinonzi tiri vana, tinongofanira kunyarara, even if tichirwadziwa. That's another form of black text here. Yokuti we are forced to be, we are silenced because tiri vana. Okay, ndapanzwa. I approach nyaya. All right, thanks. Auntie, let me drop you. Tinzwa kuti makola ari kuda kupinda vada kubatsira here. Auntie, ndinokuchingamidzai pachirongwa. How are you? Hi, Auntie Selina. Muri sei askani? Aiwa, tiri nani. Muda kubatsirisa here kola vabva? Ndinongovabatsira kungoti gaga and then black tax. Okay. So kola, I know hangu kuti I know kuti it's a difficult situation kuti ungokanganwa zvinenge zvakaitwa or anything. But chiripo ndechekuti kuti decision ive nani. Imimi munofanirwa kuita zvamunofila imimi. Because sometimes you want now I'm letting my parents down. Kana kuti ndakuzvileta down by kufarira gogo ava and yet vakambotitira utsinye. So the best way is kana mimimi muchida kuve relationship na gogo venyu nekuti ndo zviri either biblical kana kuti ndo chivanhu chedu kana kuti chi. Imimi tangai munokwanisa ndigogo, munokwanisa kutaura navo kuti asi gogo chichaya inongondinetsa ndeyekuti ndakamborwadziwa nechakati. True. And then zvobuda mumoyo. Then you can continue to love her and accept her sagogo. Kana zvichinetsa imimi uchingoita ichi just the bare minimal. Mokontinua neupenyu hwenyu muchingoona kuti havazorarawo kana nenzara, havazoita sei zviri comfortable kwamuri, because answer haiuye kune anyone. Yeah. Ichatobva kwamuri what you feel comfortable with. True, very true. And that was what will give you peace of mind. Because mukati vari vanhu tikati aiwa vaignore nekuti vanga vaine utsinye nechi, imi moyo wenyu uchirwadziwa kuti but zvakaipa handinga ignore mai vababa vangu. Still conscience yenyu ndoina kuguidai kuti chii chamuri kuda
and you just do it, but musazovaidzotsera utsinye, musazovasiya vachirara nenzara. Those are the only two. The rest imimi muno make a decision. So far vasati vakumbirawo mari and hatina kunzwa kutaura kuti tatita vakumbira mari. I think you have said it well, auntie. Vanhu tingangotaura zvakawanda about story yaunzwa naanti, but the ball is really in their court. Even na sister yavo, whatever their heart impresses them to do, that is what they should do. But mukubvunza uku kungonatsurudzawo mukanwa kana muchitaura. Gogo wabva wagara waziva kuti vazukuru vane zvavaigunun'una, zvavaiona, saka vabvunza. I know kuti vanhu kwedu tine system yekuti vakuru havabvunzwe madingosiya zvakadaro and let it go. But in this kune vabereki Auntie Selina, but kunana gogo ishamwari. And remember kuti vanhu vese taitadza, saka sometimes tinobatira chigumbu chakaitwa nesomeone 40 years ago. Zvoramba zviri moyo, but inini zvandakaita ndiri 16 ndogona ndange ndakatadza zvekuti nekusaziva kana kuti hameno situation, but zvandave izvezvi handini the same person, saka ndinenge ndichinidawo kuti munhu andipo kuregerera. Okay. So sometimes it's good kutaura nagogo muchiseka zviri light, kwete kutongesana. Hazvibvumirwi nyangwe chero ari munhu mukuru, hazviite kuti utongese munhu, but zviri nani kungotaura. Munoziva kuti chivanhu chedu kana watobvunza gogoka watotongesa. Munoziva vanhu vechikuru veda. I think maybe zvinodependa nagogo vacho, but mukaona kuti ivo kola vakaona kuti maybe hazviite kuti vachibvunza gogo kuti zvinozoita kunge kutongesa, depending havo relationship and how it is, then she doesn't have to, but chichanetsa ndechekuti she has to do what will give her peace to move on. Yeah. And decide, because that's what's important. What gives you peace, auntie? What gives you and your sister peace is what you should do. Follow your heart. Gogo, auntie ndodzokera kwamuri musati mapinda mune black checks. Mati gogo anogona kubvunza. Asi vabereka vabvunze. Kuri kunzi baba vaita abuse. Saka tongoramba takanyarira tibvunze nekuti vabereki. Chinonetsa ndechekuti inini ndiri two mindset, but handidi kunonzwita sei kubhururuka kudhuze nezuva. Okay. Meaning takakura tichiudzwa kunzi amai havatukwe, vakatsamwa unoita munyama. Vanhu tikati hakuna zvakadaro, ana mai vanoabhusa, but kune vamwe vanhu vaizodzoka vachizodemba. Saka I wouldn't want to take that risk. Vachitaura kuti ana mai ukange wazoita sei better kuripa, because unozoona munyama unozoita sei, saka why would I want to take that risk? Dzimwe nguva it's just kungoswallowa, zvinondirwadza hangu zvongopfuura, pane kuti maybe zvozoitika kuti ndazoona munyama nekuti I don't want to even take that risk. Saka ngazvingogara zvakadaro, but inini conscientiously ndakuziva kuti mwana wangu, because ndaane vanawo, vanondiitira zvimwe zvekuti nekutaura kuti unomboita sei, asi ndozvidzora kuti asi kukesa mwana wangu. Asi inini ndingazoda here kuti mwana wangu aite munyama, saka ndotraya kuzvitodzora inini togadzirisa, because ndoziva kuti uyu achiri mudiki. Saka it's up to me to change that kungoti ana mai vakatsamwa, ana mai vakagunun'una, but because I cannot control generation yana mai vangu, saka I would rather hangu ndongozvinini mpisa, ndongoti okay, rega tingoregedza kuchallenge. But again zvinodependa nerelationship. Vamwe ana mai you can talk to them, vanogona kumbotsamwa but vanozvidzora, saka zvinongodependa. Asi vamwe vari cultural yekuti vanobva vatoti chitondiri pamombe, votaura hama dzavo, then better hako munhu usacross path iyoyo. Zvokwadi kuita munhu woblacki, zvakaoma asikana. Kuita munhu weblacki, zvakaoma. Anyway, auntie, you can go on. Mam chida contribute about black tax. Hama dzangu, ye black tax iyo inini I've been through it, and angle yandinoda ndeyekuti ndingouya nekuti how we can help each other. Okay. Because ye black tax chainonetsa haisi mupfungwa, ye black tax iri pamoyo, because inonobata moyo wako, ndosaka vanhu tichitadza kuregera. Sure.
pamwoyo chaipo zvokwadi pamwoyo. ya Asi chaapo manje ndechekuti vanhu tiri kukura, upenyu huri kuramba uchienda mberi, zvinhu upenyu huri kuramba uchitooma worldwide. So ndichatanga kutaura nevediaspora. yes Because inini ndiri diaspora. Saka Okay. kuti tingoonesana, maybe tingobatsirana. okay Saka pepe pekuti uri kufonerwa kunzi mai varwara. Usati watombopedza kuti varwara nei, wakufonerwa kunzi bhuti vari kuti vana havana kuma-school fees vakatodzingwa. Usati watombopedza mai nini vakakura vachikubatsirawo, vachikurera, muchimboenda kumaholiday muchidii, vakufonawo vakutoti maiwe mwana wangu handina kana chekudya. And then iwo wakafeswa nemabills ako ediaspora. By diaspora it means vekunana Europe, Canada, America, South Africa, Botswana, chero munhu akangokrosa chete achibuda muZimbabwe zvokwadi kana Zambia chaiyo. yato diaspora. Saka chinonetsa ndechekuti kuti zvitibatsire kuti moyo uyu, because moyo zveshuwa munhu akakufonera achichema nenhamo yake ari kukumba, unoshaya hope nyange ukati ndimbotumira rega ndimbomira 1 month, hope chaidzo hadziuye. Unenge uchingoti kumangwana ndikazonzwa kuti chakati zvinozondifadza here, ini ndine ka$20. Saka unoramba uchizvitongesa iwewe wega. Ivo chavo vanongosenda phone call yavo yeagency, asi iwo ndiwo chasara uchizvitongesa. Saka I think chinongabatsire manje kuti uzomake a decision ndechekuti gara uchipractiza kufunga mafungiro. Nekuti nyika dzatiri hadzisi nyika yedu yatakakurira. Vazhinji taane vana kunyika dzatave, especially vekunana Europe nechii, and tine future. Saka chichabatsira ndechekuti wofunga kuti okay, munin'ina wangu isister yangu, kuna baba vangu munin'ina wavo, kuna amai vangu munin'ina wavo anga ariwo sister yavo, ndimainini vangu. Hanzvadzi yababa wangu ichi yanga iri nditete. Ininiwo hanzvadzi yangu inonditi vana vavo vanonditi tete. Wadaro manje nawo waakufamba mugwara uchifunga kuti saka ivo mainini vangu zvandakura kudai pane pavakambozotumirawo mwana wangu switi here. Tete vangu ava, hanzvadzi yababa wangu vakaendeswa kuchikoro nababa wangu, pane pavakambondifonera here vakati nhai muzukuru zviri kutofamba sei nevana. Saka handimaona wakutanga kuwalk in the path yekuti future yako uchange wasara wakamira uri wega nevana vako. Nekuti it's not kuti vanhu vanenge vasingade pamwe havatorina. Saka watangira ipapo uchitanga kuti inini regai ndigare ndakarongedza remangwana revana vangu, because ndichange ndakuita black tax kune vana vangu nenyaya yekushaya. Kola, saka muri kuti wakutanga analysis yehurelation huripo here? Aiwa, unofanira kutogara uchitozvisaika, because mafoni achauya hamboregera. Saka kuti uzowana simba rekuzoti aiwa no, it's because hausati watanga wambowalka that path yekufunga. Saka vachasafa vana vako munhu. Ende mangwana tisu vabereki vachange vakuzoita black tax kune vana vedu. Ndizvozvo. Saka zvadaro, handi muri kuona nyaya iri kunetsa yana dhudhuzile kunana South Africa. Vazhinji vari kushanda vachibatsira kumba, but kana zvikanzi vachadzokera kana kuti tichadzokera, zveshuwa unonosvika uchisekwa nevanhu. Saka zviri nani kuti right now titotanga kusati kwaitika anything kana kutanga kufunga mafungiro efuture yedu, nekuti tichachembera vekuma-Europe nechi tinoita mashift nechi kwese kunana Canada kupi. Mwira urambe wakadai, pane pazvichaguma. Very true. Saka iwo uchange wapi? Kuti uchizoti ndakuda kutanga kuvaka imba, kuti ndichizoti ndakuda kuti tichange kuremera vana vedu, tozenge takunyepawo kuti ndazorwara nemusana, ndazodii, kuti tiwane kuchengeteka. Hello auntie. Ndiripo, ndiri kukuteererai. Saka mubvunzo watinosara nawo hama dzangu dziri pano paplatform ndedzekuti nherera dzisina vabereki, dzisina kana hama yakambokrosa ichibuda muZimbabwe, dziri kurarama sei? Tozvibvunza ipapo. Number 2, tovhunza ma-street kids ekuti unongoona vari mumastreet vari kupi. Pane patakambonzwa here kunzi maiwe tafuma ma-street kids ese akafa nenzara. Hapana,
it means vachatongwavha vachatoona zvekuita. And then anti amambobvunza kune previous caller kunzi ko iwo ukafuma Jesu akutora waenda kudenga wafa, uri kutaura kuti dzidza rako rese richafa here kana kuti richatokuchema mangwana vanenge vakutoona zvekuita? Saka chinonetsa chekuti mwoyo unongochiti aiwa but zvino ndikasiya, rega ndifukidzire urema hwekwandakabva, rega nditengewo masofa, rega ndidzidzise vana vehanzvadzi yangu ndifukidzire, nekuti vanhu vari kuti ndakaenda kudhayespora. But taakutoita sei? Taakutopemberedza ngozi semudzimu, as the saying goes, kunzi uri kupembera chinhu chisingakubatsiri. Ngozi chichatokuuraya because iwewe nevo vatiri kubatsira havachakwanisa kuyambuka, vangomirira kuti iwewe chikangofona uchatumira mari, iwewe ukangodai uchatumira mari, ende zvaakutiremera because at the same time tine mabills. Vana veduwo vari kukura, wotadzowo here kusiyirawo vana vako kana something, wotadzowo here kuti wabatsirawo mwana wako, nekuti uri kuti ndofanira kubatsira amai, ambuya, hanzvadzi, tete, chi. And then the last one yevabereki, vekuti vabereki vanenge uchiti seamsanuke kola yekuti ndiri kutumira ana mai vearthritis nechi, zvesho unotadza kana kuzotumirawo dzimwe hama dzakambokuyambutsawo muupenyu. That means vaya ma-extended family, vana baba muniki vekwana baba muniki, vana mbuya vekwana ningi, vachashaya kana sweet yavakambodyawo kwauri because mari yako iritori pabudget. Yechi yekungoti amai bhudhi vangu, sisi vangu, amai vangu, mbuya vangu. Saka ipapo ndo panangoti vanhu ngatibatsirane tichisimbisana kuti aiwa vakai senge zvatinongoona paplatform SIS MELLY vachiti aiwa chingotenga kana stand, chingoita sei uitire vana vako, tingofungowo ipapo. Ende izvo advice iri kubva kune munhu wekuti ndotoshaya kana hope kana 2 days ndakasvinura ndichita komana kuti ndingoti aiwa zvekumbomira izvozvo 1 month ndoti zvinomangwana zvozodiko. Asi ndiri kutoona kuti hapana chinenge chichinja, ini ndinda kutofanirwa kutochinja. Saka ndiwo mashoko ega anti Selena. Well said, auntie. Well said. Asi pakaipa. Auntie, last thing, sorry, God. Diaspora, especially vane diaspora ine mari sange vanhu vekwa Queen, vane mari nevekwa America, Australia chi. Vana vamai vangu, fungai future. Mamwe ma-nations ekunana Ghana nechi vari kutenga dzimba 2, 2, 3, 3, vari kuvhura mabusiness zvavakaendera kuchikoro, vari kuona zvinhu kunyika dzavari ikoko. Saka ngatisvinurei. Isusu tiri kungoramba takatarisa kumashure kuti kwatakabva kumusha. Kana mwana wako ukamuzvarira ku-UK ari mu-British, akazorora mu-British wake, anoenda chirudzii kuZimbabwe, anenge atori a guest foreigner asingatomboziva zvakafanira kuti ini ndaenda kana kuti kupi kuChina, ndinenge chitoshaya kusabelonga at all. Saka vana ivavo vatiri kuti tiri kuvakira kuZimbabwe, nokuti aiwa tiri kutovakirawo vamwe vari kuZimbabwe, especially diaspora yakwana mapepa, mawana zvese, mata vana venyu, matoone vazukuru pamwe venyika idzodzo. Focus kuenda kumberi. Tichatena kuita munyu semukadzi waLoti, chiramba chitarisa kumashure, Saka ngatingoempower, tinobatsira yes kumba, hatikanganwi kumba kwatakabva, but taita moyo miiri ende hapana achawina. Ngatiite moyo mumwe, tifocus tichiona but tichibatsira, but vana veduwo vatakazvara they deserve kuwanawo zviri nani. Endewo isusuwo tinodeservawo kugadzirwawo nzara, kumboendawo kuholiday hausina kumboendawo, kumbodyawo tunonakawo. Please, upenyu hwakaoma ende upenyu huri short. Saka ngatingobatsirana iwo. Ameno, inini zvese izvi ndiri kuzvipreachira kwandiri because pakaipa Selena zvinonetsa kuti ufuratire. Anti in the instance yekuti inini ndamugari wemuno full time, asi zvibereko zvangu vagari vekumusha vatoriko kumusha, ndinopafambisa sei pakadaro? Depending neage yevana. Kana muri kushanda makagadzirawo vana upenyu huri nani, chamunotanga kutanga kuzvifunga ndechekuti
kudzidza, because dzidzo yako munhu ichakuendesa kwakawanda. Nekuti even nyika yatinochema idi kuti kuZimbabwe zvo zvakaoma, pane pazvichiri kunamata, pane pazvichanaka. Kana vanhu vane dzidzo yavo, zvinokwanisa kuita sei kusimudzira nyika. Saka kana vana vasina kunyatso kudzidza, rambai muchipresa, muchishanda kuti vana vaende kuchikoro kuitira kuti remangwana kana musisipo vanokwanisa kuzviriritira. Ndizvozvo. Thank you. And then pakuvakawo kuvadzidzisa mupfungwa kuitira kuti kana vari vakomana, kana vana baba vemangwana, vachakwanisa kuzviriritira. Vachakwanisa kuva vana baba vari nani, kana vachikwanisa kutangawo mabhizinesi asi chandakaonawo kunana Bill Gates nevamwe varungurungu vane mazimari, vakakwanisa kuti havati vana vavo vange vari vanhu vari useless, vakangomirira handout, meaning kuti vanenge vachingoti nekuti baba vane mari ndipe vakatoti hanzi kuuraya vana. Ndizvozvo. Hanzi tinoona kunge rudo, but kutouraya mwana, nekuti mwana yeye mangwana achatadza kana kuziva kuti kana mupenero wetrouse warudunuka ndokwanisa kusona, anoendesa kudry cleaner ocharge wati $10 or £5 however much. Hanzi saka achange ari iwewo uchabva mukupfumi, asi mwana wako achange ari muranda kune mumwe munhu. Panzvimbo yekuti generation wealth yachona iyoyo carry on, mwana wako achatodzokera backwards because wamuita sewamuremadza. Ndizvozvo. Wow. Well said, Auntie. Thank you so much. So it's us thinking about our children's inheritance as well. Haikona kungopaipa uchipaipa zvekuti iwo wachoka unosara usina kana pekuti unoduka, vana vako uchivasiya vasina kana pekuti vanonoduka. Asi makwikwi. Makwikwi chaiyo. Makwikwi atiselina, because unoti ukafunga kuti rega ndiri kwemusoro wangu wocalculate mari woti asi at least ndikatengera mbudhi vangu grocery zvingatobatsirika. But pazvatinoona Facebook iyoyi yatiri, patinoona zvinhu chirakidzwa zvekuZimbabwe, aiwa vanhu vanenge vakachena, hazvidhuri hazvo senge kumanana diaspora, but upenyu huri kuendera mberi. Saka muchirungu ndezvekuti live, at least live for once. Chimbo-live awo, chimbo-take care of you. Yeah, that's true. Auntie, let me take this opportunity, you as our last caller with lots of wisdom. Dzabvapamuri dzamati pakurira. Unfortunately, I'm not taking any more calls. I'm sorry. Thank you for the words of wisdom. Dzamati pakurira. And mationesawo tikatodzidza. And analysis yenyu yamaita yana sekuru na tete na uyu muchiva subtractor. I loved that. Thank you so much. Stay blessed, Auntie. Much appreciated. Thank you, Auntie. Thank you, everybody. Bye-bye. Take care. Wow. Ndozvakangonakira diaries. Kudzidza hakuperi. Nesuwo ndatodzidza ipapa Auntie vachitaura ndimanzwa ndanda kuti wabvunza ma-questions. Kuti Auntie Selina ndiriyo pamberi penyu ndichizoko host hazvireve kuti ndinoziva zvese. Pane zvimwe zvandinoziva nezvimwe zvandinotodzidza. Ndofunga pavanga vachitaura manzwa ndichiseka, because vanga vari kutraya kunyatsoanalyza vachibvisa nhingi. Let's go and drink. I'm not sure what it is, but I liked her conclusion. Let me just update you before I close off. Okay, you remember patakaita Black Text, the first program. Pakauya musikana achiti akadzingwa akazopedzisira kuSouth Africa. Do you remember that story? And then kubva azotitaura nezvomunin'ina wake anga achangobva mukudzingwa nagogo. I did manage to speak to munin'ina, akandinareterawo sekunaretwa kwanga kaitwa nemusikana uya. But I discovered when it comes to chikoro, she did indeed finish. Antone 6 O-levels dza akapasa. She has got 6 O-levels dza akapasa.
chaasina kuzopedzisa ndinodavira kuti chaitaurwa nakola ikosi yaaita. Antone English, ane maths, ane combined science, ane shona, ane geography, ane history. Akatoita 6 O levels. Akapasa. Saka ari kuti dambudziko raanaro ndere kuti akawanawo mari akano apply for passport. Amai is history, we can't even start there. Amai vantoda kudhirwa navo ivo pachavo, mai vantone zvinovanetsa. Mai vane zvinovanetsa sekutaurwa kwakaitika nemusikana uya. Vantone zvinovanetsa, and according from what I'm hearing from both, havataurike navo. Saka kwa mama uko, let's not go there. At the moment she's living mumba yakanzi na sister tsvage rent apinde, and apparently pa akabuda mumba maamai akatenge asina kana kokuyenda, and she resorted seeking refuge briefly kumba kweboyfriend kwa anotogara nababa naamai. Baba naamai veboyfriend ndoko vakamuaccomodata akagara briefly before munin'ina asati atumira mari yekuningirikira yekuti anotsvaga 1 room. Saka munin'ina gathered masenzi ake akamutumira kuti anobhadhara room, akamanija kubuda nebag mumba maamai vake. Anoti akamanija kubuda nebus, because anoti bus tisitakenge taitenga, saka takabuda nayo. Saka ndo yaainayo nekachitofu. At the moment ane a few groceries dzakaningirikira dzakatengwa nemunin'ina wacho semuni matauriro akaita munin'ina wacho. And then anoti akatora passport. Passport inofanirwa kunge yakabuda, asi amaimi hatina mari yekuenda gweru kuti tinotora passport. Hatina mari yekunotora passport. Nursing yake anzi ndachida unoitawo health care assistant kuUnited Kingdom, ndozvaanga ari kugadzirisa. Saka anga apedza desk wise, but mapracticals haana mari yebhazi, saka akatoregera mapracticals zvachose. Saka passport ari kutsvagawo mari yekunotora passport, yekukwira bhazi kunotora passport ari kutsvagawo mari. Healthcare assistant ati izvo handichatokwanise kuita, dai kuri kunzi ndinowanirwawo chinhu chekuti ndinoita chingandibatsire kuti ndibatsirikane, ndochaange ari kuda. Saka ndiyo plea iripo. Ini ndakasiyana naSIS MELLY, zvekukumbira izvi ndizvigone. Saka madiaries wedu mwana arida kungobatsirwa, kuti kuri kunzi pane vanhu vanomubatsira, otsvaga project yekuti anzi anoita kuti abatsirikane. We know kuti munin'ina achange achitumirawo tugrocery twaanokwanisa, asi zvekuti ndiende kuchikoro haana, kana zvekuti aende kana kunopedzisa placement haana kana kuzozvitaura, nekuti ati kunyangwe ndikati ndinonopedzisa placement, number 1 mari yacho yebhazi, number 2 even mari yezvimwe zvinodiwa zvana TB test nezvana kunonyora English kwekuzviwana kwacho handina. Saka ndikati ndingotangisawo hangu project. Saka kana paine ane mwoyo wake wokuda kubatsira mwanasikana uyu kuti angotangisa kana kaproject kekuhodha kana bhero chairo rekuti apote achitengesa, ingoita start from there, anogona kuzozvibatsira ega, anogona kundibata. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yemwana uyu wandakataura nayo. Ndongomuti anonzi Ru. Full name yake I think I will withhold for now. Anonzi Ru. Kana paine anoda nhamba dzake achida kumubatsira, munogona kundibata
ndokupai nhamba dzake. I think ndatenda. Black taxi, it's an ongoing thing. Tinonida kupona pairi, and I guess zvataurwa naanti vekupedzisira vafona zvekutanga kusubtracta kuti vakambondipa spirit here, vakambondiona here, zvikabva zvazoti. I think that is what we should start doing, because we will forever be forking out mari tichipa ningirikini, tichipa vanhu vari kumusha uko, tichivabatsira. Kubatsira hakuna kushata, asi zvaakuenda pai, zvaakuenda mumaextremes. Kubatsira kwacho kwatiri kuita zvaakuenda kumaextremes. Saka dai tikawanirwa nyasha dzekuti tipone pazviri, dzekuti tipone panyaya yeblack taxi. Ndo mashoko angu okupedzisira. Ndaneta. Honestly, ndaneta. Taita ka live kaya makusenika. Vandabuda vandamanyira kwandanga ndichienda. Kubva ndadzoka. Ndichida kuti ndipinde live. Vandaona paine SOS yanga iripo before she did anything stupid. Kwa kutombogara pafoni futi. Vandazopinda pa live. I think 2 or 3 hours later we are still here. But ndinongoda kukutenda ine kuchuna ini kuchirongwa. What I can just encourage you is iwewe ita zvinokuitira. Kunyangwe tikadiscussa tichionesana, at the end of the day iwewe ndiwo unoziva mhuri yekwako. Saka ita iwewe zvinokuitira. Inini ndinoziva yekwangu mhuri. Ndinoziva mabhatani ekutokonya kuti kana tati ngativhisei tinotobatsirana chete. Isusu we have just decided, because our mom and dad are no longer around. We have just decided tinobatsirana isusu pachedu, pausamaita hwedu tinobatsirana. Saka iwewe ndiwo unoziva zvekwako, ndiwo unoziva zvekuitika. Kana waona wabayiwa, ita zviri ideal kwauri iwewe. Nekuti tikauya tichikuti usabvise, iwewe mwoyo wako uchitibvisa, tinenge takutadzira. Kuonesana tinoonesana, but at the end of the day, the decision is all yours. Wanirwa nyasha pamadecisions enyu amunoita, asi also decidai zvisingazokutukisei mangwana. Decidai zvekuti hamubatirire inheritance dzevana venyu muchida kubatsira. Ndo zvandingangotaura chete. With that being said, thank you so much for tuning into the program. The name is Auntie Serena. I was your host, your presenter and facilitator tonight. If you feel you have got topics that you want to be discussed, please ndinyorerei kana kuti nyorerai SIS MELLY kuti dai mambotibatira topic iyi tinenge tichibata. Also, may I kindly ask you kuti musandinyorere kuline re phone in iri. Izvozvi ndichitopedza ipapa ndakutodzima phone. My official number is 447746. Oh, I don't remember my number anymore. 447946073586. Kana zviri agent mukandibata painenge yakadzimwa, zvokwadi munozowana anza musi wandinoibatidza. Naiwo ndinongoti
pangwa daveku juve vavuva vavu akizereketia kurada mazai azoto akubebe zanto bambaira station okbaiden station bambaira bubunya ngakakaka hazika daiden ko munanga gwaza kugwata kukwekwe makwebedain indizu kurata akubamba masigadei dapepe kotsoto Naizvozvo, it's a very good night from me. And have a beautiful week. We might meet, we might not. If we do, if we don't still, take care and stay blessed. Bye.